Kamba yedu. Right. Nasi unangoti aiwa kamba. Ikani mboita change grade panapo. Mboita shandire mbichana. Takubate sizu gamba redu kari nonziro ingonzo yekambo karo. Sambote kati mubata ukagamba nyutaza kanaka mekaniki manyeruke Jose singade kurebesa muna mato sadzari chikora kati patakupinda kamunhorondo yawo ini ndinonzi mechanic Joseph Manyeruke. Ndakaberekwa musi 16 August 1942 ku dunhu rinonzi kwa Chundura pakati peGweru neKwekwe. Ndo kwandakaberekerwa ikoko. Pachundura pacho. Kwa Chundura kunonze kumajakatira. Kwaigara vabereki vedu. Kwaive nomuraga wemombe kana chiti muraga tinoreva mombe dzainzi dze ava vanotengesa nyaya Cold Storage Commission. Vana Michaels ndo vaive nemapurazi iyayo kuchengeta dzimombe. Saka vaifudziswa mombe vabereki vedu vari mudunhu iroro. Saka ndo kwandakaberekerwa ini ikoko. Iwo baba vainzani. Baba vangu vainzi Nuswe kana kuti Magundane. Ndio senemu yangu chaiyo kuti Magundane. Ravo rokushezwa vainzi Nuswe. Because waive mutambi wemhande. Saka ndiro zita ravo ravaishedzwa naro. Kuri kuti Manyeruke. Manyeruke mukoma wavo yainzi Manyeruke. Nokuda kuti mukoma wavo ndakazotora zita ravo kuti Manyeruke. Babangu vakafa musi 27 August 1957. Ndichiri mudiki ndisati ndatora chitupa. Saka baba mukuru wangu ava vaManyeruke ndo vakanga varipo. Saka ndakuda ndashaya mari yechikoro ndakuda kuti ndichienda kubasa manje. Ndakano approacha iwo baba mukuru kuti vanditorese chitupa. Saka mukoma wababa vangu ainzi Manyeruke. Ndo vakazonditoresa chitupa ivavo. Aiwa, zvinofadza chose. Ko amai vainzani zvebva kupi? Mai vangu vanobva kunjanja kuBhowera. Kana kuti kuBhowera njanja. Vanobva kuBhowera kwa inonza ichiko inenge yaka iri famous kwa not kwa Mpandawana kwa inonzi chimwe yacho iyi. Narira. Kudarika Narira. Vari kwa Murambinda ya vari pedyo kwa Murambinda vachibva kwa Chief Matsenga ndo kwa kunogara vabereki vavo vainzi hakuna zita ravo. Amai vainzi hakuna. Vainzi hakuna. Nekuti vakanga mumba mavo ivo na baba vavo na mai vavo vakaberekwa vari vega. Saka vakanzi hakuna umwe. Ndobva vangopiwa zita rokuti hakuna. Senemu yavo. Senemu yavo vairamba vanhu vematemavi. Saka senemu yavo yainzi Chihoko.
hakuna maoko kana kuti chioko. Aiwa, tinozvikudza chose. Mabarirwe mimi kwa Chiundura, upenyu wenyu wese makakurira kwa Chiundura ere koko udiki wenyu? Udiki wangu wese ndakakurira kwa Chiundura ikoko, nokuda kuti vabereki vedu vainyanya kufarira kugara munzvimbo dzinorimwa dzakafanana nemapurazi, nokuti babangu vaiti muruzevha ivhu rasakara, ndikaenda muruzevha vana vangu vanofana nenzara. Saka taingove vanhu vokugara mapurazi iyayo avaigara, saka vaifarira zvokurima zvikuru baba vangu. Saka ndo mandakakurira mapurazi anobatanidzira mapurazi ana sekuru vaFreedom Saimwayo. Taivegere tese ikoko kunonzwana Pamela vana Maya, ndo mataivegere imomo. Zvichira kuti ana Freedom Saimwayo ndo kwavaibva oneyo? Ndo kwavaibva chose. Saka takangokura tiri munharaunda imwe chete, although takasinganyanyi kuzivana maningi. Tazove vaimbi tatewe muno muto patakazoziva kuti saka vaSaimwayo ndiani chavzvikanzi ndisekuru, saka takazozivana zvakanyanya chose. Takukurukura saizvozvo. Aiwa, zvinofadza chose. Right, imo mumba menyu makabarwa muri vangani muchidoma kuti wokutanga ndiningi? Takabarwa tiri vanomwe. Wokutanga anonzi Placidia, ndiye musikana mukuru. Kozotevera anovateedzera anonzi Alice. Vose ivavo imhuri yokwamagundano. And then wokuchipiri aitevedzera Alice ndi Joel Magundani, mukomana wechitu. Kozotevera Lucia kana kuti Rosia, anoteedzera mukomana uyu, anonzi Mai Chikomba, kwaakaroorwa anonzi Mai Chikomba. Uyu wokutanga musikana umwe uyu wechipiri uyu akaroorwa kwa Chikutu, kuvaira moyo, ndiye musikana mukuru wepakati. And then kozouya inini mumashure maRosia, kochizouya musikana ainzi Otilia, kochizouya mukomana ainzi Patrick. Vese vamwe vandataura changosara tiri vatatu, tiri vana mubama mai vangu. Zvichireva kuti tasara na Placidia na Alice na Rosia neni wechi4, zvichireva kuti vamwe vatatu ava vakashedzwa naMwari. Chikoro cha Anglican chinonzi St. Patrick's Mission, chikoro cha Anglican kwa Chiundura ikoko, kwandakapinda 1955, kana ndisingakanganisi 55 56, ndakanga ndiri musabi 57, ndakanga ndiri mustandard 1 patakazotama takubva mumapurazi ekugokomere kwa Chiundura ikoko takuenda kurowa gweru. Kuna mapurazi zvakaraive ikoko nokuti babangu vaida nzvimbo itsva dzokurima. Saka takazonogara kulowa gweru kuvhungu, ndokwatanga takugara ikoko. Nokuda kwokuti kwaka kuno munin'ina wavo kana kuti mukwashanyina akanga akaroora munin'ina wadzimai vavo, kureva kuti amai vangu. Ndokwatakazinge takugara ikoko, ndokwandakandenda kuita kwandakaita sabine standard 1 yangu ikoko. Chainzi Vhungu Council School. Right, ndobva maro apo nacho chikoro kusvika papi? Ipapo ndo pandakagumira Sabi standard 1. Standard 1. Standard 1 kana tichifananidza nanhasi uno tingati grade 3. Asi manga maugona kunyora nekuerenga zvese kana chirungu ndotaura zvokuti hende manga makutochikwapaidza ipapo. Although ndandisati ndakuchitaura chaizvo, ndakazvitaura nokuda kwokushanda, nokuda kwokunamatavo, kupinda mumachechi vanenge vachidzidzisa zvinhu nechirungu zvichingofamba zvakadaro. Tingati sisi panguva yacho mhuri yenyu mimi vainamata here? Mhuri yangu vainamata, vana baba namai vaenda kuAnglican, ndo kwavainamata vari. Oro takazosangana neAFM mumusha medu nokuda kwavasikana nemukuwasha akauya mumusha medu akaroora musikana wechipiri. Vainamata AFM yainzi
apostolic kwa Kruger nguva idzodzo. Ndo dzaive chechi dzakanga dzichiti vabereki vainda kuAnglican. Of course taenda kuAnglican nokuda kwechikoro ka kare zvainzi vairemekedza kuti vabereki vane vana kana kuti vabereki vane vana ivo vachipinda chechi yemisheni iyoyo azvainetsa kuwana nzvimbo. Nguva idzodzo nzvimbo dzaive dzisinganetsi zvadzo of course, but vaida chaizvo kuti vabereki vapindewo muchechi nevana kuti vadzidzise vana nzira yavanofanira kufamba nayo kuti kana vakura vagorega kuirekedza. Masvika imimi pastandard 1 makava mazoita sei? Ndasvika pastandard 1 ini ndakazongofunga kuti hapachisina umwe aripo, although vakoma vangu vakanga varipo vakanga vakushandawo mabasa vachishandira kure kunana masvingo uko, isu tigara kwachiundura kure uko. Saka ndaona kuti pamusha vari mumashure mangu vari kuda kudzidza chikoro, ndakatsvaka basa. Chakakonzeresa mimi kuti musapfuurire mberi nedzidzo chi? Ichikonzero ndechekuti 1957 musi wa27 August baba vangu vakashaya, saka mai vasara vari vega manje vasisawane mari yokuti ndiende kuchikoro. Saka ndokubva ndavakumbira ndikati ndoda kuenda kubasa. Koma dzikoma vaivepo. Unongoziva kuti kana munhu achinge arooraka anenge akutarisawo mhuri yake. Kana kuti hurumende ndoinenge yemadzimai ndoinenge yakondorora kuti ko vangu apa. Vanhu vakare zvavo vakanga vasinga kunyanya kufamily yedu isusu amai vedu havana kumhanyira toti kuwanikwa murume wawafa vonowanikwa neumwe murume weta vana takangoramba tiri vana vababa vamwe chete ivavo, handiti havana kumanyira zvese izvozvo. Saka vakangotichengeta isuwo tazoona kuti mai vedu vakustrugula kuti vawane zvokuti tirarame. Ndo pandakakumbira kuti ndoda kuenda kubasa. Joseph Mekaniki Manyeruke ndo atakabata pazaura zigamba redu remhanzi kama ritipa zengeza pachitungwiza apa achaikurukura naro pana marinzwa karakakumbira kuti ndakuda kuenda kubasa ndayaruka inini. Ndakaita kukumbira kuna mai kuti ndoda kuenda kubasa. Zvikanzikana waenda kubasa usabate gitari nekuti kare wainzi ukabata gitari nokuti mukoma wangu airidzaka. Saka munhu waenda mumakonzati achinoridzawo unoita pungwa ariko wodzoka kuseni. Saka vakafunga kuti ini ndikabata gitari nokuti vaimbondiziva pandinoenda kumbirwa kuti nomukoma imbonopukuta gitari rangu dasti ravarara vachitamba kumakonzati ndaimboridza kandiwo pandairibatawo ipapo. Saka vainzwa kuti saka maridziro amaiita ipapo zvanga zviri zvokungoridza zvokungotambisa zvisati zvagodza. Nokuti taive nokumwe kwatakatangira kwandichataura zvangu. Saka ndokuona kuti ndofanira kuenda kubasa. Ndisati ndaenda kubasa saizvo ndaifudza mombe. Ndaifudza mombe chaizo kuti ini ndaifarira kunaiwa nemvura kana mvura ichinaya, nokuti mombe kazhinji kana mvura ichiuya yakawanda stereki dzinoda kutarisa one side kana kuramba dzichifamba dzichienda. But manje ini ndaive nepandaidzifudzira pamupata wegomo pandaiti kana ndikasvika ipapo ndoti ngadzimire ipapo. Igomo ripiri? Mumapurazi imomo raive risina zita, taingoti kugomo remombe. Saka ndodzimanidzira ipapo mvura yakusvika yapera taive tisina maraincoat. Saka imimi munenge muchitoniwa ipapo? Ndo ndichitoniwa ndainakidzwa seri kunaiwa nemvura. Ndofuka ndosaka Mwari vakandichengeta kusvika pari nhasi nokuti ndainzwa kusimbiswa kana ndichinaiwa nemvura ndichifudza mombe. Right. Maenda kubasa imimi manga mane makore mangana? Ndaka ndine makore ndofunga kuma 13. 13 chaiwo, because kana kutora kwandakaita chainzi chitikinyane kana kuti junior certificate anditika ndaka ndine 13 years, zvichireva kuti ndakainda ndiri under age chose. Kuve ne 13 years mwemusi ndakandisati ndave nadzo, asi nokuda kuti waiti kana uchitsvaga basa kana kufodya kunosarudza fodya yaya varungu vaida kuti ubvire pa 13 years zvichikwira. Kana usina makore yayo auwani basa nokuti vanoti uchiri mudiki. Saka renyu rekutanga basa ranga riri?
iroro roku ndakaenda kubasa ndikanopinda kugrade refodya paprazi libiri andina kuenda paprazi ndakaenda kugweru painzi pa ndicharifunga zvangu zita racho pakudhize nererweyo kugweru tainda tichinosarudza tasarudzwa vakomana vakachenjera indai kuno kumberi muchipota muchipeka fodya inenge yasungwa madhuku nemadzimai muchipeka mumabhokisi acho aipekwa. Muchigara kupi pamo? Ndichigara kulocation kwaigara mukoma wangu. Ndaive nomukoma wangu aigara kupi? Aigara kumutapa, kumuna mutapa. Saka ndaigara naye ndichimukira kufodya iko kuno kuti tainzi mukai na 4 o'clock. Mosvika iko kuya 5:30 quarter to 6 o'clock motanga basa. 3 o'clock mapedza. Zvichingodaro. Right, mafamba naro basa riri kufodya makazoita sei? Ndakazobva ipapo manje. Ndaingove nemhanza yekuti kana ndikapinda basa Gweru, kana ndikapinda Chirowo Garden Boy, murungu wacho aitama kuuya kuHarare. Indoti ndoda kunosenzera Gweru. Ndobuda basa ndodzokera Gweru ndinopinda basa futi. Murungu wacho yanotama futi uya kuno. Saka ndakazongopedzisira ndave kuno kuHarare. Saka chiGarden Boy chese chimakachita. Mai autaura zvakadaro ndakachita zvakasimba chose zvokuti vakomana vese vakasenza nzvimbo dzakafanana nepaka Meadowlands. Ndaisenzera masoja. Wangu aidrive helicopter. Andaisenzera aiva musoja. Kupaka Meadowlands ikoko. Tikatama tikaenda kuRhodsfield. Ndikasenzera varungu muRailways. Ndichivabikira tea. Ndakapindira basa paHanders Road. Zvakawanda. Kwandakabva kure buti. Aiwa zvinofadza chose. Right. Zviri kudaro muri kuenda muchikurawo nemiwo. Pamakazoti mimi maakusiya Gweru mama zera lipi? Ndakusiya Gweru ndofunga ndakandave kuma 15 16 ikoko. Ndakusiya Gweru ndikati akusi kuisiya kokuda ndaingoti ndikangopinda basa chete. Pandapinda sero ngave femu chaiyo unozwa chinzira kunosenzera kuHarare. Andimazona but ndawe yamuno muHarare manje ndiri Garden Boy. Ndakazongoonekwawo nomwe murungu. Muchiruke kwati gore ripi? Ndofunga ndiri kuyeuka kuti yaive 1967. Ndakaonekwa nomwe murungu ndiri kukamfiza kwandaive ndiri Garden Boy. Zvikanzi iwewe ndoda kukutora iwe. Ndoda kuti ndifambe newe kubasa randinoita. Ndikati ibasa rei? Zvikanzi unonditakurira bhegi rangu remasamples nokuti ndinosenza kunonzi ku geological company Anglo American. Saka ndinoda kuzokutora. Anga achive chipa muri? Anga achiona kushanda kwangu nokuona kuti garden raive pedyo naye aive murungu waye taive takatarisana naye. Saka aiona nguva ire sindakabata chimushini chokugera uswa chiya chimanual chaichi. Payadi pandaishanda paiyevedza zvokuti munhu waida kutorwa picture uri ipapo. Saka aingoti kana achibuda nemotokari yake anondisimudzira roko achifara chaizvo nebasa randinoita. Saka akazosvika parimwe zuva paakandiaprocha kuti iwewe wakafunda chii? Ndikati ndakangoita standard 1. Zikanzi hazvina basa ndichazotaura newe. Saka airamba achingoti kana akandiona anoti mhoresa akandiona anoti mhoresa kusvikira azonditaura kuti kwandiri kuda kuenda newe unopiwa mari yakawanda kudarika yauri kushandira ende ukagara kamari yacho inokutengera imba. Saka funga kana uchingofunga zvakanaka ndozokutora. Papa chine kumira kufunga era pamanyiro. Waizongofunga nokuda kwokuti vandaishandirawo vainditorawo somwana wavo. Nokuti pandakaroora vakandipawo mari yekuti ndaunoroora. Tinoziva kuti vanhu vatema munoroorana munobvisirana mari. Vakandipawo mari yokuti ndinowedzera kuroora kwangu. So ndaifanira kuzofunga nokuda kwavo nokuti vanhu vakandibata zvakanaka zvikuru. Saka mama parumana nzombe. Ndada pakati nepakati pokuti zvinondofunga kuti kudiko. So ndakazongoerekana ndangoti ini ndinofunga kuti ndafunga basa reindustry kuti ndimboendawo kuindustry kunoita vamwe. Munonditenderawo here kuregedza ndizvisimudzirewo kuti ndiwane mari iri nani. So munhu ndaane mudzimai nemwana. Apa mama magara nawo nguva yakareba zvakadii? Ndakagara navo chaizvo ndofunga takagara about 4 or 5 years ndinavo ndiri Garden Boy wavo. Saka ndokubva vanditendera chaizvo vakati you are more than welcome nokuda kwokuti isusu tiri kufunga kuzotama kudzokera kumushaso kwedu kuAustralia. Saka hatingakumanikidze kuti tirambe nokuti iye zvino tiri kubva payati pano taakunogara kuflat
whereas kuflat hakuna garden redu rokuti unozokwanisa kuti ushande. Tatisina kukudza izvozvo, chitokupera kwemwedzi patinokupa mari tinokupa tichikudza kuti takuda kuzotama. Takazopa varungu ava kuita ushamwari hwakasimba chose kwemazuva mashoma iwo atakatiripo, ndobva ndazopinda basa ikoko. Saka ndapinda basa ikoko ndakandishanda yainzi Prospecting Ventures yeAnglo American Corporation. Saka vaita zvemasamples, kutora masamples kunze kunana Mutoko kwakawandisa kwatakaenda vachinotora masamples. Ndofunga tingati tisu group yokutanga yokusangana nemacomrades vachitanga kuoperator kudiviro kwa Mutoko kunenzi kwa Nyamasaka kumusoro kana kuti kumiri mberi kwa Nyamuzuwe musango chaimo chaimo. Ndio matakaona vakati chitobva ikuno kuti takuda nyika yedu zvino. Saka ndakaita rombo rakanaka kuti ndakasangana nemacomrades vakatinzwira tsitsi vakatidzokerai. Ndakandotofunga kuti ndofunga ndakuendeswa kuhondo. Macomrades vakanzwira nyasha murungu nekuda kwenyu zvakare. Aiwa, murungu havana kumuona. Vakatoona ine vakomana vakanga vatizawo vachibva kunana Tafara Mabvuku vaenda kuhondo ameno kana vachiri vapenyu. Kuda vakandizwa ndichitaura rumwe vachada kundiaporocha kuti ndio takakuona akati mukoma Manyeruke chitobva ikuno takuda kuoperate nokuti vaindiziva vakasiya ndatove kuimba vakomana vacho. So ndinoda kukudza Mwari nokuda kwa izvozvo nokuti ndakabva ndakundotaura vamwe vangu ndakati vakomana pana hapasina chakanaka tiita matools down takutobva muno. Although vakanga varipo vakuru ndio vandakanotaura kuti vakomana takutobva panapa nokuti ndaona vakadziwadzira futi dzava vakomana ivavo. So wazviona, so ndinofara nokuda kuti ndakasanganawo nechinhu chakadaro. Right. Panguva iyo Manyeruke muri kuno kudhorobha reHarare muri kukamfinza muchizoenda kunochinja basa muchienda kunoshanda neiri rekumatombo iri. Mumanzi mamusati mapinda? Ndanga ndirimo mumanzi ini ndaingoridza zvangu gitari rangu ndiri kumba ikoko nokuda kwezvandaita. Zvakatanga sei gitari kuti mutange kuti mimane gitari kuzvino chii chakatanga kuita? Chakaitika ndechekuti ndiri ku St Patrick's Mission 1955-56 taiti kana takuvhara kuzvikoro handiti vabereki vaishedzwa kuti vazonzwa kuti vana vavo vakapasa zvakaita sei. Vamwe vabereki vaiuya, saka taive nekagurupu kedu kataiimba tichiridza mabhanjo. Aiva atanga kubatisa gitari ndiani? Mukoma wangu ye. Mukoma wangu aiva asingabvumi kuti ndiridze, aingoti kirina chete gitara rangu ridzorere pakare. But ini ndaizongoti ngini ndiri kuseri kwedhoo ikoko kana kusango uko kwandaenda kunorikina paanenge akarara hope dzokukonsati ini ndine ndotowana chance chokuenda seri kwedombo uko. Asi akangozvinzwa chete. Iwa usaridze gitara unoita tsotsi kati kwa imi muri tsotsi here mukoma. So ndio matangiro andakangoita. Saka ku St Patrick's kwakune kagrupu kedu kevakomana tichimba chibhamu chiwawa chiwiki chibhamu chero takati tisingazwi kuti zvinorevei taingoimba chete ndio zvaindinakidza. Asi muchiri kutonderera vamashanda nawo ipapo vamaita nawo muri kuchikoro ipapo? Ndaive naAgripa Muhlava na aiva asingaridzi chinhu taingoimba nanomwe vana Peter Chikweva avo taikwikwidzana mukuverenga nokuti tiri muklasi medu taikwikwidzana chose nokuti taiita mazuva ano kune metsika isu taiita samu dzainzi samu. Saka vakomana ava taikwikwidzana, but vandaizoimba vamwe ndivana kudhoro vaitati kudhoro kana kuti toraningwa vana Mogeni taimba naye taingoti akagurupu kuti tikangoimba chimbo kana musoro kuvharwa kwezvikoro munoimbavo kagurupu kacho ikako. So ndo pakatangisa kuti ndiencouragwe nemusic. Saka imimi ndima mune chete bhanjo? Ndinaine bhanjo. Mama riwana kupi bhanjo? Bhanjo ndaigadzira. Pakuvudza mombe paya unenge wakuti ndinotoda kugadzira rangu bhanjo, mukoma wangu anoridza sei vantu vazvona. Saka ndaigadzira bhanjo. Saka pakuzovhara kwezvikoro muri kuimba mistress wedu aibva kuya kuti muchaimba kaini chigadzirai mugozoimba. Tombotanga tademonstrata kuklasi kwedu ikoko tichivaudza kuti zvatichaimba ndezvakapi. Ivo unotaura headmaster kuti tine tukomana tunoda kuimba musoro kuvharwa kwezvikoro. Imimi amai vanga vasingade kuti mubate gitari, mukoma wanga asingade kuti mubate gitari, saka pavakazonzwa zvakubudira kuchikoroko vaiti kudi vanokozoshaya kuti kondodii nokuda kwokuti wakanozviitira ikoko kuti vati iwe takakuti ndikati waka handina pandakanganisa ini
andina kumboita tsotsi nekuti chitsotsi chacho handizivi kuti chinozi chii. Right, mabva pa group renyu rechikoro iroro? Ndabva pa group rechikoro pandakazotangisa kuti ndakuda kuenda kubasa manje hazvina kubva mupfungwa dzangu. Ndichisevenza ndiri ikoko ndairamba ndichingoimba chero ndanga ndisina gitare, ndairamba ndichingoimba nenjomoyo ndichingodaro. Achikumbira mari kuvachinjiwo varume vaviri vakasvika kwariwo nezita rake simuka ufambe. Waigara pamusuwo wetembere online achikumbira mari kuvachinjiwo varume vaviri vakasvika kwariwo nezita rake simuka ufambe. Ejeka amekanike manyeruke echirema vatembe areketi nzopana pakatanga vachinamataka vakavaona vari kuangirikene vakazochinja chechi akati zvimwe zvizva zvakuitika apa. Ndakazopa varungu ava kuita ushamwari hwakasimba chose kwemazuva mashoma iwo atakatiripo ndobva ndazopinda basa ikoko. Ndakatendeuka ndofunga 1972 ndakatendeukira Salvation Army Road. Ndanga ndiri mukristu kudhara asi ndakatendeukira Salvation Army 1972 if not 69. Yes, ndakatendeukira Salvation Army. Saka Salvation Army vaita yavanoti Christmas festival yavaiunganidza mbasha nezvokudya zvokupa varwere paHarare Hospital. Vaiunganidza mari. Yanga chiri kunzi Harare Hospital iri papa? Yakanga of course yaive Harare Hospital. Handifungi kuti yaive nerimwe zita. Indinoziva iri Harare Hospital. Saka Harare Hospital vaiunganidzirwa zvikafu neSalvation Army nembasha. Magifts ose avaingofunga kuti anokwanisa kunopiwa varwere. Saka vaiita Christmas festival iyoyo kuchiridzwa mabhozo, kuchiridzwa magitare. Pandakazoona manje takokwa tichibva kuBorodale nesociety yedu yeSalvation Army yaive ikoko, ndakaona vakomana vachiridza magitare ndikati iri no basa rangu manje. Apa imi maugara kuBorodale? Ndandigara kuBorodale nevarungu vandaishandira ivavo. Saka ndobva ndaona kuti izvi zviri worth izvi kuti ndive muSalvation Army. Saka ndakaona ndafara sereketa vana vanowaridza mabhozo apa anza magitare. Ndobva ndatsvaga gitare rangu tsara ndobva ndatenga. Raive risirira zvaro but risingari zvinondifadza. Saka murungu andaishandira uyu andakazobva paari uyu akati achitenderana nehadhi yake rimwe zuva ndobva anzwa gitare riri kurira mumba umu, ndobva amira ari pasaidi pemba, ndobva anzwa gitare rangu ndiri kuimba ndichiridza zvangu ndiri imomo. Rimwe zuva akandibvunza kuti une radio here, ndikati handina. Zvikanzi but chinenge chirira kumba kwako chii? Ndikati ndakatenga gitare. Zvikanzi unoridza here gitare? Ndikati zvikanzi ndoda kuzomboriteerera. Saka rimwe zuva akauya akasvika kugara pacheya yake pamusoro akandoda kuti undiridzire ndinzwa, ndobva ndamuridzira. Akazokwanisa kuuya kuchechi kwedu kuti azoona kuti ndinoridza sei. Zvakashamisa vanhu. First time kuona murungu pasociety achiuya kuzoona kuti musenzi wake anoridza gitare, vanhu vachifara. Ndobva vanditengera gitare rainzi Canasta. Vakandipa mari vakatitsvaga gitare, ndobva ndariwana. Ndo ranga riri kutanga kutengerwa iroro? Rokutanga kutengerwa iroro. Remhando yepamusoro? Remhando yepamusoro. Canasta magitare ema Spanish vanogadzira magitare chaiwo akanaka. Saka ndobva ndave negitare. Ndine gitare kudarisa izvozvo
ndobva ndaona Salvation Army ichiita izvi. Rimwe zuva kwakaita inonzi Pentecostal Day yatakaitira kudziva risekwa, ndofunga ive 1972 if not 73. Ndobva taenda kudziva risekwa, ndobva dzataridza chimbo changu chipa album yangu yakanzi Zakeo. Apa mairidzira ku Salvation. Chimbo changu chinoti Arimandiri. No. Ndizvozvo Arimandiri. Ndobva ndaridza Arimandiri. Umwe mukuru asisiko yezvino ainzi Jonah Blessing Matsvetu. Mukuru yeye ndobva ndiona akanyora address yangu kwandinogara kumayati kwandaigara, zvikanzi ndiri kuuya ikoko. Akauya akazonditora ndikaenda pambare apa paSalvation Army iripo kuti tinodzidza magitari tichimba nemuriwo kwaMbirimi. Kana uchiziva mugwagwa unonzi Mbirimi Drive muMbaro, vana vemhuri iyoyo ndova ndakauya kuzojoinana navo. Vasana Clancy. Of course vana Clancy vakanga varipo nguva idzodzo, vaive negrupu ravo rainzi Peacemakers. Asi vanga vasiri vavo. Mukoma wake manje. Mukoma wake ndiye watakajoinana naye anonzi Lovejoy Mbirimi. Ndo vatakajoinana navo ivavo. Ivo Clancy of course aimbotiridzira bhesi dzimwe nguva. Nokuti vaive vemhuri imwe chete. So ndakafara nokuda kwaizvozvo. Naivo vakafara zvikuru kuti ndajoina chikwata chakadaro ichocho. Ndobva tafoma gurupu rainzi Gospel Singers 1973. Kwaya, ndajoina kwaya yekuno kuHarare Citadel yeSalvation Army. Takaenda kuSouth Africa. Ndakanga ndanyora chimbo changu cheProdigal Son, mwana wakarazika. Manga matotanga kunyora. Ndatanga kunyora manje. Asi kutsikisa musati. Andisati. Takaenda kuSouth Africa. Ndobva vakomana vandakaenda kuridzana vava vakanga vakugona magitari achigona tune yangu. Muchiri kutonderere kuti ndiani nani? Ndi Godfrey Chiketa na Lovejoy Mbirimi. Ndo vandakandinawo ivapo na nehanzvadzi uyo mukomana aitamba bhora akatsvere. Edi ndikatsvera imba. Ayo, hanzvadzi yake Josephine. Ndiye ataimba naye. Saka ndobva taenda kuSouth Africa. Ndobva ndanoimba The Prodigal Son. Ndakapfeka hembe dzakabvarwa wanzwa. Dzakadzichiratidza mwana wakarasika chaiye. Ari kutambura. Ende ndakaita kuti vanhu vave yavanoti muchirungu emotional yokuzara misodzi vanhu vachipembera maSouth African zvisingabviri kuti tavona munhu anonzi Prodigal Son. Vandakaenda navo chaivo vakandishaya kuti ndini, nokuti chipo ndo pachakaratidza chipo changu manje kuti ndakapuwa chipo chokuimba. So unongokwanisa kuzviona kuti ndo matangiro makuru andakaita okuti ndakabuda kuenda kuSouth Africa nechechi. Kubva ipapo handina kuzogadzika gitari basi. Yangu yokutanga kutsikisa chaiyo kana muchiziva ainzi Stephen Kavai. Stephen Kavai vaive nestudio yavo, handizivi kuti vaive vakabatana sei neZBC, but vakati rimwe zuva vanzwa kuti kuno mukomana ari kuimba kuSalvation Army, ndobva vandivinga kuMbare. Vakati toda kuti uye kuSkyline. Ndikaenda kuSkyline ndikanoimba chimbo chinoimbwa pane dzemagitari kuti mukoma udzamai ndaroora. Ndo kwandakatangira iko kuti kurekoda. Andozonaka kureva kuti chaingove chimbo chokuti ndinzwa kuti voice rangu rinobudawo sei pawairis. Zvaitotyisa mazuva aya. Wazonaka ndabva ipapo manje saka kuSkyline ku ndokwa kunechi vakanga vachida kuti kuve nevanhu vaizenge vachiona kuimba kwangu vachikomentavo zvavaizokomenta. Mamuri mege kuti mama kavanda vaimba. Ndiri ndega. Ndakaenda negitari rangu ndega. Ipapo ndakaenda negitari rangu ndega. Saka vakabva vatotsikisa kambo ikako ipapo. Vakabva vakatsikisa but kaigara pane yavanoti real to real yaivepo kudhara iyai yachero chichiuya kuno kana muchitora mazwi edu maigona kuitora naiyoyo. Andozonaka. So ndo payaiveri yokuti dzaiti kana dzakuridzwa dzemagitari ndo payaiveri ipapo.
saka munoreva here mimi kuti nziyenyu yekutanga kutsikisa yanga isiri gospel zvachose nokuti mukoma udzamai kuti ndaroora yaive nyaya yokuti kana ukanga wakura wakuda kuroora unobvisa dhora upa mukoma kuti anotaura kuvabereki kuti mukoma nati ndakura ndakuda kuroora saka ndopa ndakaiti mukoma ndakakupa chumi yangu kuti ndaunopa vabereki kuti uvaudze kuti ndakuda kuwana saka yanga ichingori imwe yoga yanga ichingori imwe chete iyoyo mamusina vamwe vaikuita mabacking vocals no, paka pasina gitare wainyasonzwa kuti kana uchiridza acoustic nguva idzodzo raikudakadza nokuti ndo zvakanga zviriko zvimwe zvakazouya mashure izvi zvamagitare emagetsi zvakazouya mashure chaizvo takuona kuti technology ichifamba vanhu vandakatanga kuyemura vachiimba magitara ndivo vakomana vesalvation army vainzi mapeacemakers vana mbirima ndivo vandakaona vachiridza magitara emagetsi zvikandidokwaidza zvikuru ndazofamba ndikaona ma4 brothers ndikati vanhu vanoendesa magitara yana apa maamatsikisa kasingle kenyu kari kamwe chete muchizobva mazofamba kakakurira paredhiyo manje kakakurira paredhiyo achiti kana vaine chirongwa chedze magitara chabva ipapo nepenyuro yange iri kupi mazuva acho yaive ipo pano nepenyuro yaive pano chose asi iripo imwe nguva yandakamboenda mutaundi amene takashedzwa tikaenda mutaundi muna Robert Mugabe muya maive nestudio yaivepo yakanga ichinzi istudio yaita zvevarungu chete but ndofunga kwaive kwaane department revanhuwo kuti vafile kuti tiri part and parcel yebroadcasting rose yeZimbabwe by then Rhodesia handitika ipo pano apa paive nevanhuwo vatema here kana kuti vanga vachingori varungu zvaka vaivepo vanhu vatema vana Dominic Mandisha ndo vaive pano vana mzala uyu kwete mzala the late Sam Sibanda ndo vakuru vaive pano vana mazita ndakukanganwa but vakuru chaivo vamunoziva vakanga vari pano ndo vakanga varipo ndo vaikuchingamidza kana chinge tavia panyo kunyanya vaMandisha patakamboita program imwe mashure makunge ndatsikisa chimbo cha single yangu Paradzi mwana Paradzi ndosaka ava ndazoiunza kunoku vakanzwa kutapirirwa chose kuti waka uya kuno tizombokuita interview ndikauya ndikaitwa interview rangari gore ripi ndafunga rakanga riri kuma 75 76 ipapo 75 76 ndokubva ndauya pana pakuzoitwa interview saka ndaona zvadaro ndakanzwa kutapirirwa chose saka ndakazotanga kuita album encouragewa kana kuti kukurudzirwa naIsaac Chirwa achiti mudhara ndaona muchienda mberi saka ranga ragore ripiri ukandibvunza makoreka zvamixed up tichiri kuma 70s here uko pamakasangana Isaac Chirwa tiri kuma 70s ndofana kwa Isaac Chirwa ndofana ngenda akasangana naye rugore ra 1975 76 nokuti muno mudhorobha reHarare nokuti anga kuitawo zvemimanzi kare ndofunga akanga akuita mashure nokuti ndopa akaimba chimbo chake chokuti mukomana akanaka paakaburitsa video yake ari pambare apa achipa ndofunga airatidza kunzwira vanhu tsitsi here vana mbuya vanhu vakuru and the like saka ndiye akati mudhara ndofunga muri kuenda kure saka ane chimbo chaanoti akarota ndakaenda kutsikisa futi chimbo Jesu achifamba pamusoro pemvura akati mudhara ndarota chimbo ichocho uchichiridza achitaura anoti ndakandichiona bhokisi rangu kureva kuti bhokisi rake rokufa here ndikati iwe so akati mudhara ndofanira kukuridzira ipesi ndakafara zvisingabviri kuti Isaac aridze neni so inguva yeprocess yakaitwa yakareba chose kubva ikoko kwatakasangana naIsaac Chirwa ndakane zvimwe zvandaiita zvakazvangouya zvikabatana zvokuti ndakazoburisa vana vari mandiri ndeiko nyaya siyavonga vava Makadika kuniudza kuti
right amuchembere akazotanga kunzwa mukomana akuimba pawairo akazotambira seiyo ka muchembere zvakavabata zvikuru mai vangu vaiti vakambonzwa rimwe zuva umwe munhu abva kuno kuharara auya kuzondiona unoziva kuti vanhu ka nyaya yekuti kupengaika vanhu vanongoitaura pese pese ukaita chinhu chakanaka uzozvedza akupenga nokuita zvakanaka saka mai vangu vakasvikozwa zvikanzi mwana wanyu akupenga namagitare vakafunga kuti mwana akutopenga musara chaiyo saka vakakwira chitima mai vangu vakauya vaine adresi yokubasa kwadaishanda nefoni number akasvika parero vakafona murungu wandaisenzera akadaira foni zvikanzi iwe zviri kunzi amai vako vari kurerwe saka iwe une imba imwe chete unozovaisa kuti mai vako ndikati ndinoenda kunorara kushamwari kana vavatendera kuti vave pano indonorara neshamwari yangu Samuel ivo ndovasiya vari panapa kana kuti zvikanzi alright ende tinovatora akadhiraivha motokari murungu akauya kuzovatora kati zvaita seko naye mai zvikanzi ndangouya mwanangu ndakanzwa kuti kawa waakupenga nemagitare ndikati kuda waakutorwara ndikati aiyo handisi kurwara kupenga nemagitare kukurumbira vanhu vanenge vachingodaro zvavo nokuda kwokuti ndaakuriridza zvikanzi wakazoridza rini kwagitare rokuti uzosvika pakadai ndikati aingadai ngori bairo rabhutiro randichingoridza ndichingodaro zvikanzi mwana wangu wakandishungurudza fani ndakazvinzwa pawairesi ndikati inzwi rako here zvino hameno ndobva ndaenda navo fortunate vakauya uri musi Friday Saturday svondo ndobva ndanopinda navo chechi kumbare iko kuharare Citadel ndobva ndapinda navo chechi ndikataurawo chechi kuti amai vangu vari pano vakagamuchirwa chaizvo zvakanaka kuchechi ndobva taimba manje varimo vakasvima musodzi kanzi aiwa usaimbe ndiri pano handidi kuzviona izvi ndikati aiwa munofanira kuzviona ndokuti muzive kuti mwana wenyu ane chipoka zvikanzi zvakanaka mwanangu ndizvozvo manje ndobva svondo manheria ndobva ndavakwidza chitima ndobva vadzokera kumusha asi vakazvigamuchira havo nokufamba kwenguva ko uyu wamaibira gitare uyu iye haana kubvira aenda pamhepo imazini maenda madarika headmaster ndakadarika headmaster zvikuru akanga ari mukuru wemagitare wemhuri zvakamushamisa nokuda kwokuti akazoti rimwe zuva achifamba ari mugweri mutaundi akanzwa ndiri kutoshedzwa paredhiyo ndiri kuimba zvakamunetsa chaizvo akaenda pano umwe munhu akakumbira kuti afonerwe handiti aive nezvimabhokisi zviya zvemafoni ndobvabhadhara mari yake akati ndoda kuti mundifonere vanamba idzi ndobva akumbira umwe munhu waive patelefoni box ipapo vakafona achida kuti ataure nekuti anzwa kuti ndiri haiti ndikati ndiri haiti zvikanzi ko ndakunzwa muwairesi wanga uri muwairesi nhasi ndikati izwi rakatotorwa kare saka vari kutoridza dzimbo kuti muzive kuti ndiri kuimba zvikanzi saka onai saka unogona kutipawo rekodhi yako tiridzewo pamagramafoni edu kana kuti paredhiyo edu ndikati ndichakuvigirai zvikanzi saka waindinyebera kaiwo uchiba gitara rangu uchitoridza ndikati kwakutotongesana panhare izvi ndikati handi mazvaonaka kunaka kwazvo ndokunaka kwazvo bhuti kuti ndozvatavewo chipo hachifusirwe hatigone kufudzira maifunga kuti toda mumsi ndingazoitisa chose ndafara nokuti ndinoimba dzimbo dzokunamata aiwa zvinofadza chose right imimi marova nziyo dzenyu dzechitendero muchirova masingles damba refu rekutanga rinonzi rakaburwa mugore ripi damba refu rokutanga ndinofunga kana ndisingakanganisi rinofanira kuve riri na 1998 89 not 98 89 87 kwete 87 ndo damba rangu rokutanga varombo pamweya and then kuchizotevera ndeiko nyaya kuchizotevera Zakeyo and then kuchizotevera mabasa mabasa ndemashure kakazotevera mwari showa zvose nyasha dzamwari dzichingowanda dzichingouya
vana jecha regungwa dzakazouya mazuva ano aya kusvika pari nhasi uno madamba refu amangani? Madamba refu angu ndinotoda confirmation kubva kugrama. Pane imwe nguva ndinotaura nhamba isiriyo, asi ari kuma 20 between 23 and 25 26 kuma 27 ikoko, nokuti dzimwe dzacho mahelp angu ndakaita ndega kumba kwangu. Kugrama kungagone kuve ne23, but nokuda kwedzandakasanganisa nadzo dzangu dzandakaitira kumba kwangu anosvika kuma 27 28. Masamaria ne Majuda. Maiyedza kuda kuti udibe. Masamaria ne Majuda ichi history yechokwadi. Nokuti mukatarisana nhasi maPalestina na Majuda avajidzani. Na nhasi inyaya iri muBhaibheri. Nokuti Jesu akumbira mvura. Mukadzi wakawana ari patsime. Akati unondikumbira mvura ndiwani? Uriwo kunyika ipi? Isusu Masamaria ne Majuda isusu Masamaria hatidyidzani neMajuda, kana kuti isusu Majuda hatidyidzani neMasamaria. Kwa iwe ndiwani unokumbira mvura? Jesu akati dai wanga uchiziva unokumbira mvura kuti ndikakupa ini mvura hauzofizve nenyota. Zvikanzi munomboreani kweyeni? Zvikanzi une varume vangani? Zvikanzi wandinaye zvino ndowechishanu. Ndopa akatanga kuchipepuka kuti ndofunga munhu wandiri kutaura naye munhu waMwari. Ndobva amhanya kuenda muguta. Zvikanzi ndauya nomurume wako. Ndopa akamhanya kuenda muguta kunouya nomurume wake kunotaurira vanhu kuti munhu wandasangana naye uko andiudza zvese zvandiri. Saka vanhu vakatanga kufuluka vachienda kupi? Kuna Jesu. Andimazvoonaka? Nokuti wakataura kuti isusu Masamaria hatidyidzani neMajuda. Nokuti wanga ari mwanakomana waDhavhidhi. Saka wakatozoziva kuti uyu mwana waMwari wandiri kutaura naye. So ndaitaura a real story iri muBhaibheri. Asi vanhu manje vakanga vakuiturikira wena. Zvikanzi imba chaizvo. Ari kuti mandivere nemashona vafi vakadyidzana. Ndikati aiwa. Handizvo. Zvakabva zvangoenderana nezvaiitika kwangu yake. Makuva iyoyo. Asi mama akatarisana neshoko riri muBhaibheri. Chaizvo. Ende zvese izvo zvokuti zvakazonzi mandivere namashona avavhaka zvakanga zvisiri mandiri zvachose. Asi umwe munhu waingozvitaura akati musaturikire vedu, hatidi kupesanisa vanhu. Aiwa, chete pfungwa dzevanhuwo ndizvozvo. Ende ni kazhinji kacho imimi vaimbi sekutsanangura kwamuita uko munoimba mune imwe pfungwa yamunenge muinayo kana pamama ngotasana neshoko. Asi chionai vakazopirikirawo zvimwe kutori nevamwewo zvakare vane zvavo kuti kana mukazvinzwa nhasi so munoti ndokwazosvika kambokai. Chaizvo variko vanhu vakadaro, but isusu savaimbi chinofanira kuzikanwa nomuimbi ndechekuti haufaniri kutora side. Kunze kwomunhu anenge akokwa kuti toda kuti uitire chakati. Isu tine vanhu vakawanda vanotikumbira verunyararo vanoita zvepeace ava vanotikumbira kuti tiimbirewo chimbo chorunyararo kuitira kuti chikaridzwa paredhiyo kana dziri nguva dzemaelection dziya zvinofambirana. Ndiwazvonaka, tiimbireiwo chimbo chinotaura nenyaya yepoverty kana chii, kana tiimbireiwo chimbo chinotaura chekukumbira mvura. Izvozvo ndiri kushamisika imwe ZPC kana musingaridze chimbo changu chine Mwari Ishe wazvose chinoti Mwari weita chema. Ndachitsvaka ndikachichanda ndichitoda kuti vanhu vandichasiyira kuno ndinzwe vachichiridza nokuti tiri kukumbira mvura kuna Mwari.
ndo dzimbo dzatinoimba idzodzo. Antiwazoona kwakauya AIDS chirwere chikakumbirwa tikakumbirwa kuti timbe dzimbo dzakadaro, ndo zvinhu zvatinoita izvozvo. Chains Manyeruke and the Puritans. Vasikana vandaimba navo kuchechi yozayoja ndo vakauya nezita rokuti isu tinonzi maPuritans. Kuzayoja mama enda saved. Kuzayoja vasikana ava takasangana nokuda kweScripture Union. Scripture Union inenge ichishanda muzvikoro, saka indaishedzwa kunoimba muzvikoro. Saka vana ava ndakavasangana navo kumabvuku high school. Ndichiimba ndega vasikana. Gore ribiro? Gore kuma 1980, between 80 and 80. Vana Bishop Guti vachitangavo vaiti koka choice makrusade avo tichita basa pamwe chete and so on. Ichechi yakasimukira ndakatarisa. Ndikaona ndinozwa kufara chose nokuda kuti vasikana vakaita kuti ndibudire ndakavatora kuchechi iyo. Vaive vari vangani? Vaive vari 3. Mungataure mazavo? Vaive na Linia na Lois Chiguma na mwendiani zvakare mwendiani Eneres Savere. Ndo vana vangu vandaive navo vasikana vatatu ivavo. Vakomana ikuridza? Vakomana ndakanisa ndava nevakomana. Mamuchingori mega nevasikana. Saka vasikana ndo vakazviti zvichima Puritans. Vakati zvichima Puritans. Saka rakazongokurumbira takuzoita ma albums edu aya yango Manyeruke and the Puritans kusvika nhasi. Saka mabva pavasikana makazoita vakomana papi? Takazoita vakomana, vasikana varoorwa vese vaenda manje ndikati maiwe ndasara pabani. Saka ndobva ndazoona kuti no, zvandafoma band rangu naIsaac Chirwa naGideon Zamimba ndochiramba ndiri nevakomana. Kana ndozoda vasikana pane dzimwe nguva dzepa backing vocals ichave imwe nenguva. Asi yakangoramba iri the Puritans here. Yes, yakangoramba iri the Puritans. Saka takazongoramba tiri varume, ndichiitira kuti varume tinoramba tiri pochero akaroora anoramba achiuya kubhendi. Saka nevasikana makatsikisa dzipi? Nevasikana takatsikisa idzo vana makashanda navo madamba refe kana makashanda navo kuma saving rules? Takashanda navo vana ningi Job wakatendeka takaimba nevasikana, and then ndechipinjimwe chimbo chedu ichi Mambo Jesu achitonga takaimba nevasikana, Moses Murenje ndakaimba nevasikana ivavo. Dzakati wande. Saka vana Isaac makazotanga nawo kuimba nawo padamba reflipi? Iroro varombo pamwe ipapo ndo pandakatanga futi nana Isaac, because ndakanda kuda kuti manje zvichiita album ino mutsindo. Tichibva pamwe chinda pana ari mandiri. Isaac akazoredza kunyanya pana ari mandiri. Ndiye akaredza mapesa edu ezvino zvizvo. Saka album yachiyo tichidzokera kumashure uko, vamwe mungati mimi ava ndo vaimbi vainge vakakurumbira kunyanya tasvika panguva yekusununguka kwenyika yeZimbabwe gore 1980. Vamukati mimi ava ndo vaimbi vaine mukurumbira vataingosangana nawo mukushanda basa imomo, tichingoridzawo pamwe chete kana ndiwo vachienda nediviri vachienda nediviri vamuchirutondera ndevapi? Vandiri kutondera isusu kune vegospel ndi Freedom Semwayo namukoma Jordan Chataika the late. Vese iva vandiri kutaura vese havasisiko. Vamwevo ndivana Thomas Mafumo, ana Oliver Mtukudzi, iwo ma 4 brothers. Ndo zvikwata zviwombe zvakanga zviripo nemabundu boys.
nokuti ndiri kuyevuka rimwe gore ratakazoshedzwa nevarungu veserengeti vaive nekambani yecooking vinyl kwaidistribute kwadzimbo dzedu kuuk vakazombotishedza inini Thomas Mafumo nemabhendi ose makuru iniwo gospel ndakandiri 1 tikashedzwa kuenda kuLondon tikanoita yenzi Zimbabwe Day yanga rigore ripi 1989 ndizvozvo 89 87 88 ndizvozvo 89 ndio patakashedzwa neMafo Brothers, Bundu Boys, Thomas Mapfumo handichazi kuti John Chibato takati naye here tinofanira kunge takati naye nokuti yakanga iri Zimbabwe Day yevanhu vemusic kuZimbabwe chete. Sei vaida kuti yanga yanzi Zimbabwe Day vaikoka vaiitira vanhu veZimbabwe kuti vauyewo vazoona vaimbi vavo. Saka panguva yacho iyoyo munoreva here kuti kunga kwane maZimbabwenzi koko? Chaizvo vana vechikoro kunyanya vana vechikoro vakanga vasati vainda, of course nemareasons akanga aveko kuti mabasa makanga musina munyika, vakanga vachiinda nezvikoro zvokuti vanhu vataiona ikoko magraduates nevamwevo vaingoenda vono kuda kwemikana yavaiwana. Asi vakafara sei, vakazvitambira sei vachikuona? Mutauri zvakadaro vaiti kana tapedza vaiuya kuseri kwedhoo tinoti kubackstage kuya vouya vomira kudhoo racho ratiri kubuda naro kuti vati mhoresi. Wakafunga zvakare kuti azvibatsire iye wakatsvanga basa wakati awana basa rake zvino iro rokufudza nguruve. Wakafunga zvakare ndofa pano nenzara iye wakafunga kuna baba ndinoenda kuna baba ndichiwo baba musanichoreso mwana baba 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 kwamuri ndakachadza kuna Mwari ndakachadza baba musanichoreso mwana na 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 na. Baba musanichoreso mwana baba vakafara mwana akafara baba baba ndauyazve baba kwamuri ndakatadza kuna Mwari ndakatadza imi musanichoreso mwana baba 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 bana uyazve oh baba oh baba oh baba nda uyazve imi musanichoreso mwana kwamuri ndakatadza kuna Mwari ndakatadza baba musanichoreso mwana baba vakafara mwana akafara baba baba ndauyazve baba oh baba oh baba oh baba ndauyazve imi musanichoreso mwana baba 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 ndauyazve kwamuri ndakatadza kuna Mwari ndakatadza baba musanichoreso mwana baba vakafara
wakatuma wakaenda kule kule, wakashika ikoko kunyika ili kule, akapawaza yose, wakafunga shakare kuti ashibatile, wakachanga basa wakati awana basa lake. Tiri pamwe chete nezvikwata izvozvo. Ini ndinofunga takangoita naJordan Chataika pano paZBC. Taita program na baba Dominic Mandija ye Easter. Yanga rigore ripi? 19 kuma 70. Yeah, kuma 70s. Inofana kunge 77 if I'm not mistaken, 75, 76, 77 papo. Makateta na Jordan Chataika. Na Jordan Chataika nevasikana vaimba na vadaimba na Winnie. Yanga sina ira ndzake dzake. Aiva nazo. Iye ndiye aiva nevasikana. Indakavandeka. Zvairo ndakavandeka. Ndakandichindeka tsadana vasikana. Maijidzana sei na Jordan Chataika nokuti katasa kuti panguva yacho iyoyo vairidza the gospel munenge Jimmy mega na Jordan Chataika mambura tatu wechitatangara Freedom semwa. Maijidzana sei na Jordan nokuda kuti taisangana machechi. Ndazikanwa manje. Kuti kuno mukomana ku Salvation Army anoimba takata kupota tichikokwa mumsi tonosangana ikoko kunyanya kuti tizivane broadcasting inoyi nokuti taizoshedzwa kuma programs ndio yatisanganisa manje Vamanyeruke kuimba kwaimbwa mumachechi badzi asi mimi makazinge makuimbira nyika yese zvaisumudzira sei mweya panguva yacho zvakambonetsa buti kutaura chokwadi zvakambonetsa chose kana iko kwangu kusangano rangu reSalvation Army kwandaipinda kune varume vaimba vari vashanu vainzi quintet yedu yevarume vashanu vandandichitaura murume ari the late Mr. Matsvetu nevamwe vana Sam Shava and the like. Ndikavati niko madii kurekoda dzimbo zvinhu zikanzi chechi handifungi kuti dzinomubvumira kuti tiite recording yedzimbo dzinozotengeswa nekushoko raMwari atitengeswa. Ndikati imi muchazoona kuti rinotengeswa nekuti ini ndafamba kune dzimwe nzvimbo dzandiri kusangana nema albums aJimmy Reeves ariko achiri ma LPS vinyl aya ko imi maitadza kurekoda because zvinhu izvi zvichazotsvakwa musisipo vanhu vachikudai kuti muvaimbire vaimba varume ivavo asi nokufamba kwenguva vakazoti vozvinzwa manje zvabuda zvangu vakati onai ndo zvazvinoita ndikati ndo zvazvinoita indakaenda kunorekoda kana iri musikanzwa ndakaita wewe hamene kuti Salvation Army chaite kudi nechimbo chekuti ndiri kutora muponesi ndakatonokumbira mvumo ku Salvation Army kuti ndoda kuburisa chimbo ichochi ndikapiwa mvumo iyo atozonaka taimbira ku church chete asi vanhu vakazoti aiwaka kuri kuitimbira ku church but kune vamwe vave nedzimbo dzavo dzatiri kuuridza kudzimba uko kune vanhu ku South Africa vane dzimbo dzatove muno masingles atiri kuwana ema LP dziri kubva ku South Africa kwemumuri ematosara kuenda kuma recording company unzwanza azvitengeseki ko kana mukati azvitengeseki ko chiedzaika ndobva vazotiedza wena vanhu vakanga vakufara ivavo nenguva yavakazoona varungu vachibva kumhiri kwemakungu vachiuya kuzotitsvakawo kuti maakukwira ndege kuti muende kuoverseas kunoridza tikati kotonoridza nechirudzi zvikanzi chenyu chamunoimba ichocho ndo chiri kudiwa icho toda fresh from Zimbabwe African language onai kukana zvakadaro zvakanaka uchitoenda wakanyora title yako kana usingachigoni chimwe chacho utotsvaka munhu anokunyorera kuti shamwari tiudze kuti kana ndichida kuimba kuti ndipewo rusudo rwaPeter ndinoti kudi saka mimi maenda ku UK dzamakati mimi makaridza dzikasumudza vanhu ndedzipi dzamuchirutonde vaingoteerera vanhu vakagara pasi ndaimba song yangu iri iyo kana vatsvene vopinda when the sun's marching in ingodimbira vamanyeruke kana vatsvene vopinda shendinoda kuenda kudenga kana vatsvene vopinda ndo chimbo changu chakakurumbira icho chichaicho tainda kunoimba dzimbo dzakadaro kuti unzwe zvimwe iyo kana vatsvene iyoyi yakazoadoptwa nevanhu veorchestra band yoku South Island no ku Norway, not ku Norway, was it Norway?
South Island kwandakaenda, no, Sweden, not South Island. Sweden makaenda sei? Kune 60-piece orchestra band vanoridza type yemainstrument ose anonzi ari pano panyika. Bhozo richiridzwa, hapu ichiridzwa, violin ichiridzwa, vakadzidza chimbo chinoti kana vatsvene vopinda. Hawaibhilivha kuti uri kuona vachena chete ne1 African anoimba chishona chokuAfrica kuZimbabwe achiimba kana vatsvene vopinda vachiridzirwa navanhu vakawanda kudai. Ini negitare rangu Muchiridzirwa nevarungu. ndichiridzirwa nevarungu. Imi muchiimba nechishona. Zvikaunzwa Zvichifambirana zvichipindirana. fambirana nyarara kutaura zvakadaro. Ende unoziva takati tapedza soka ndakangonzwa vachiti it's done. Ndikati oh, it's done chii? Zvikanzi zvabudirira kai zvaita. Ndikafara chaizvo kuti zvaita. Chavasina kugona kundipa ini DVD revideo yacho. Vakati tinokupa broadcasting yekumusha kwenyu. Baba, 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 now we are. Right. Oh, baba, Ndi baba manyeruke kawo. now we are. Joseph. Amen. Usane Timbonzwa kanyika dzawo kambotendererawo. Dzimwe nyika dzandakaenda bhuti, ndakaenda kunyika dzakawanda chose. Hurumende nokuda cultural exchange. Ndakaenda ku North Korea. Ndikadzoka no ku Russia. Ndakuendawo nebasa rangu. Ndakaenda iko ku London kwacho. Ndikaenda ku Germany, ndikaita cross country. Ndikaenda ku Sweden, ndikaenda ku Finland, ndikaenda ku Brussels, ndikaenda ku Amsterdam. Germany of course ndakaita cross country. Ndikaenda ku Canada, ku Toronto first time ndisati ndatenderera Canada yose. Ndikadzoka ndikazouya ndikaenda ku Canada, ku Vancouver, ndikazotenderera kwese Canada yose. Kana ndireva Canada yose ndoreva maguta avo ese makuru anosanganisira vana Edmonton, anoendawo maguta avo makuru. Ndikanoona, ndikafamba nomugwagwa unotedza yamunoverenga muhistory maRocky Mountains. Ndikashamiswa nezvishamiso zvaMwari zviri ikoko. Ndakaenda ikoko. Ndikaenda ku Austria. Ndikaenda maguta maviri Austria, ku Vienna noku Innsbruck. Ku Brussels, noku Czech Republic. Dzakawanda nyika dzandakaenda. Kwese kana kuri America handitauri, ndadzokorera vana Texas. Ku America ndingangoti ndakafamba like 11 states dzavo nokuti kune 52 ka, but vanhu vakakwanisa kundifambisa 11 states. Pandakagarako 5 months. Apa maienda nemagitari kuti maienda nebasa renyu? Ndaenda nemagitari. Basa renyu uku ranga richiri kufamba reka kuti zvebasa zvimamatokanda pasi. Unoziva zvakandifadza Mwari ndezvekuti ndapiwa chipo chakadai ndakachigamuchira nomutowo uri pamusoro. Ndakushandira Anglo American pandakatanga kufamba. Foni yakabva ku London unexpectedly vachitiwo pane munhu ari kuda kutaura newe asi handifungi kuti ndinomuziva. Ndobva ndadayira foniyo achiti ndini Martin Goldschmidt, ndiri kufona ndiri ku London. Ndikamubvunza kuti ndokubatsira nezvi, kana takauya ikoko ku Zimbabwe tikadiscoverwo music yako. Saka vakafona uri musi wechitatu. Zvikanzi musi wesondo tiri kukumbira kuti uende kuairport unowana tiketi rako riri paairport ukwira ndege uya kunoku. Saka chitaura namabhosi ako ndikati please nditaurireiwo navo nokuti it's my first time to hear this kind of thing. Saka taurai navo. Akanga achindisenzesa akati iye handichaigona, yakuda vakuru madirectors ecompany. Saka ndaisenzera directorate yecompany yangu American, ndaiva pachikafu ndini panguva yandakapromotoka kuita waiter. Saka ndobva ndaenda kumukuru, ndobva foni yafonwa, only to find kuti foni yafonwa nehama yomurungu iye ariko ku London nokuti iye aibva ikoko ku Britain. Wazonaka. Saka akafara zvakanyanya, akati you can go with my blessings. Ndikafara chaizvo kuti ndiri kuenda negomborero romuridzi wecompany. Vakati isu chinotifadza ndechekuti uchaenda uchidzoka uchitambira mari yako. Chikonzero ndechekuti wakuita saambassador wedu. Ukabvunzwa iwewe kuti unosenza kupi, uchataura kuti ndinosenza Anglo American. Already tatove nezita rakanyorwa mupepa nokuda kwako. Saka iwewe enda nemakomborero, tinokubvumira anytime wachedzwa ikoko you are free to go. Saka ndo chinhu chikuru chandakakudza Mwari nacho. Kuti munhu anonzi waiter anosuka maplate nokupa varungu chikafu. Standard 1. Standard 1 for that matter. From a gardener to a waiter
chomusic wochitenderana nendege dzakadaro ndiwani unonzani zita rako ndiwani vane madegree aiwa vari kutadza kusvika tichatauri izvozvo nokuda kwokuti ini chandakaziva ndechekuti icho vanhu vane madegree ukaona munhu asina degree zvako usamudzikisire nokuti ane chipo chake chaakapiwa namwari kana akakusenzera akati garden boy wako ndiwo chipo chaakapiwa namwari ichocho haana kuwana vakamuendesavo mberi asi wakapiwa simba rekuti akusenzere chimuremekedzawo usamutarisire pasi nekuti munhu wamakatanga kuitira garden boy imimi haana kusvika kunyika dzamukutaura idzodzo akatoshamisika ndakazosangana naye achikwira ndege tiri kuamsterdam ini ndichiburuka ndege ndaenda ndamirira kugamuchirwa iye waiva neagamuchira achiita kuti kana agamuchira iye wokwira ndege ipapo woenda kuaustralia akati nechirungu chake, can I believe my eyes? Ndikati zviro kwazvo tenda naizvozvo nokuti wandiona. Zvikanzi ndafara kudarika kufara. Akabvisa 50 pounds akandipa, akandafara kuti my gardener ndakakuudza nokuti akambinga ataura zvake achiuya neni mutaundi yaHarare kuti ndichibva kuBorodero kwataiye chigara. Akati unomboziva kuti munhu ari kuimba uyu Job Gray aimba, zvikanzi unoziva kuti munhu mutema ari kuimba iwewe you can actually do the same. Ndisati ndamukurumbira kureva kuti akandiprofita ende nemi musingatombozvifungira kuti muchasvika kupinda kitana kuona ndege iri mudenga kutorwisana nevamwe tichifudza mombe kuti ndeyangu iyo zvataimboita tichifudza mombe handamboziva kuti ndinoziva kuti chaikwira. So unanyatsoona kuti Mwari vakandisimbisa kubva ipapo kuti ndione kuti ndakashedzwa nenzira yakasiyana zvikuru. Ndosaka uchiona kuti panditosangana nomunhu pese pese mazino angu ari pachena ende ndinoita fanira musi dzakatacha nokuti handinawo ndinonyarara chero kadukuduku ndinongomukazisa saizvozvo. Wakafunga zvakare ndofa pano nenzara wakafunga kuna baba kana ndichinyatsotarisa inini ndiye mudhara akamboitenderera pasi rino mhiri kwemakungoko mangonzwa mega right. Iwe tingati here pane kwamakawanawo mibayiro zvipo kana zvinopohwa vaimbi zviye munyika yeZimbabwe? Indakawana mibayiro yemaawadzi, matrofi okuti unopohwa weCup, chikomichi chakadaro nechimwe chiumbwawo zviumbwa zvakawanda ndofunga zvinosvika kuma 11 12 zvinenge zva 13 manje. Ndo zvandakawanawo mibayiro yandakawana, but chikuru chazvinhu zvose pane zvandiri kufunga kuti ndakawana nezviri kuuya ndezvekuti kune vanhu vakanditarisa profile yanguvo pama-emails vakaona vanhu vakaisa profile yangu ndofunga iGrama Records kana kuti veCooking Vinyl, kunyanya veCooking Vinyl ndo vakandisa paprofile iyo. Akaverengawo umwe muchena kuBoston akaverenga nyaya yangu akafara zvikuru. Auya muno muZimbabwe nokuti anoti iye aigara kuZambia, ainzwa music yangu ichirizwa kuZambia, akafara zvikuru kuti andiona pama-emails kana kuti paFacebook, akada kuziva kuti ndiri kupi. Akauya muno muZimbabwe, akauya kumba kwangu akandiita interview, akati aiwa handisi kuperera pano, handina kugutsikana, ndoda kuzogutsikana chaizvo. Ndaita interview inodarika 1 hour nokuti ndiri kuita madocumentary evaKristu vemuZimbabwe nokune dzimwe nyika avo. So iwewe nokuda kwokuti ndakacherera dzimbo dzako, museum yedu iri kuNew York tinoshandisa music yako kana tichiratidza paTV. Saka ndoda kuti ndiite documentary about you. Kana wauya kuAmerica ndichaenda newe kumwe kwandiri kuda kuti ndikuenda newe kwandinonokuitira interview. Iye anogara kuBoston, ndaenda ikoko ndashedzwa newe kuTexas, ndakanzi kuuya kuBoston, ndokubva ndaenda kuBoston ndobva tasangana nomuchinda Dr. James Old akanditora kuenda neni kumba kwake, tikadriva kubva kuBoston ikoko kwaanogara iye tikaenda kuNew Jersey. Anditsvagira kuti ndinoimba pane imwe chechi yakazara vachena yeUnited Methodist, yakazara vachena ndivo vakawanda chaizvo muchechi iyoyo. Ndakatya chaizvo ndikati chechi yakazara vachena ini ndichiimba nechishona, vanhu ava vachati kudiko. Asi ndakangovaudza dzimbo dzangu mbiri dzavakandibvumira kuti ndiimbe,
vakafara zvamusati mamboona. maingoridza box guitar renyu? ndairidza box guitar rangu. Asi ndasvika ikoko zvinoshamisa ndezvokuti ndakangokumbirawo umwe munyori wechechi iyoyo anoridza gitari. Ndikati ndakumbira pakuti ndicharidza dzimbo dzangu 2. Unoda kudzinzwa here? Ndakuona wakabata gitari zvikanzi maiwe ndingafare chaizvo. Akandiridzira kuita fanika ari kubva kuZimbabwe. So vanhu vanoridza magitare akacherera kamwe chete kairi anenge akutopika. Saka ndakafara zvikuru. Tapedza kuchechi takaenda kumba kwamufundisi yeye. Akati ni pano pamba pangu pana nsana ndamugamuchira munhu mutema, even an African American. Ndiro muno mu American nsana ndamugamuchira munhu mutema. I was really nervous kukugamuchira pamba pangu pana apa. Nokuda kokuti handisati ndamuona munhu mutema pamba pangu. So you are the first person kuuya pano. Saka ndafara chaizvo nekuda kweinteview yako. Ndasingazivi kuti mwamusi kana ndichiboyikana nokuti munhu mutema anobva kuAfrica auya pano. Ndaifanira kuti ndidzokorere mazwi angu kuna Mwari kuti ndiregerere. Pane vamwe vakambomuvhara Mudhara Nyeruke vakaita mafake promises vachiita kuda kumupa zvinhu. Kuvhara munhu waMwari ashuwa here? Zvakaitika ndezvokuti munhu waMwari pane munhu akandifonera ndiri kumusha kwangu ndiri mumunda kwaChiundura. Akanditi takutengerai mudziyo. Ndikati mudziyo rudziko wamanditengera zvikanzi baba muri muHarare here? Ndikati ndiri kumusha. Zvikanzi munokwanisa kuuya kuno here nomusi wechitatu munoona mudziyo wenyu. Ndikati ndandisiri kuuya kuHarare iye zvino ndachida kumboti ndigare ndiri kutorema izvozvo. Kanzi please uyai. Ndobva ndauya. Ndobva ndaiswa muna Leopold Takawira pakona pa Samora na Leopold Takawira paya. Pane kambani iripo Land Rover nedzimwe motokari majegwa chichi. Ndikaendeswa ipapo mutengesi wemotokari ari ipapo akati amanyereke motokari yenyu iri pano. Ndakarohwa nehana ndikati motokari yangu ndosaka ndanzi ndiuye pana apa zvikanzi ndikati yakaita sei motokari zvikanzi motokari yenyu yakadaiso. Zvino izvi zvamauya pano maita zvakanaka. Taakukupai motokari yekuti mudrive munzwa kuti mune muchidrive motokari yakaita sei. Ndakabvuma but ndine doubt yokuti 75,000 inotengwa motokari iyoyo. Ndobva ndabvunza kumutengesi uyu ndikati motokari iyi yakatengwa here? Zvikanzi takavapa pro forma invoice. Havasati vadzoka kwatiri. Asi vari kuramba kudzoka kwavari kuita vari kutivo tiri kuda kuti baba vatange vaona motokari yacho. And then tozogadzira kuti tiuye nemari. Ndikati pane yavakaisa here pasi yokuratidza kuti vakatenga motokari nokuti kwandiri vakati takatenga. Zvikanzi hapana yavanhu vaisa pasi. Asi vane bank account yavakavhura kureva kuti ndofunga kuti vene 40,000 yemari iyoyo. Aingofungidzirawo munhu yaanamboradzika statement. Ndobva ndapiwa motokari ndobva ndadriver. Hapano date rokuti ndichinopiwa motokari romusi wa19 December. Imimi maiti muri kudriver motokari iri kubva kunani? Murume uyo anonzi Sireu. Anoita nezvei? Hanzi tinonzi Pride Africa Network. Inoita nezvei? I don't know kuti vanoita chii aingonzi Pride Africa Network. Handina kumboda kubvunza nokuti mabvunziro andakaita ndeokuti ndakati ini naye munhu waMwari. Imi munoda kunditengera motokari iyi. Ini ndinoziva zvinoita mabusiness. Ndakasenza muAnglo American. Chero uri Weta, chero uri Scallion, chero uri Broom Boy. Taenda training center yedu iri kuMabra kana kuti Mabrine. Kwataenda kunotrainwa kuudzwa mashandiro unofanira kuita nezvinowanisa mari. Imi hamusi umwe kuda kuwana mari here nemazita evaMwari. Zvikanzi no, kwamuri baba hatidaro. Saka Sireu makazosangana naye? Takazosangana naye. Tikatoenda tese kwaive nemotokari ikoko. Zvikanzi idzi ndedzesamples tichaenda kuCroco Motors kuindustry kwamunoona motokari yenyu chaiyo. Tikazotowana zuva rekuenda ikoko. Rasvika zuva rekuti cut the story short, rasvika zuva rekuti iro ndaakuda kuratidzwa motokari manje. Yakauya foni ichitiya vakuru vacho vatiinavo
vati vachiri kumbogadzira structure yepati. Saka nokuda kwokuti tichangobva kumusangano saka hatigoni kudii kuita zvinhu izvozvo izvi, kureva kuti aireva kuti ana vakuru vainavo acceptable kwandiri. ndobva ndati no, zviri kwamuri imi ndimakati munoda kundipa motikari, I don't ask for it. Kana kuvunza kuti ko muchazozviita here ende muchiri ready radio tirinyirei. Chero ndikaenda kumusha maitozondishedza muchiti mhanya uye kunoko nokuti zuva rako rasvika. Otherwise maitozozviita ndisipo nokuti I didn't want to ask kuti masvika pakundipa motikari here. Aiwa, nokuti handina kuikumbira. Zvikanzi maresources ari kuita mashoma, ari kuuya achiita mashoma, saka taakuzokupai musi wa13 March of the next year 2014. Yabviswa pachi date rabviswa pachi pa December 19. That's on 30 March. Okay, no problem. Asvika 13 March zvikanzi maresources ashaika, haana kukwana maresources. Kana vakanga vapuwa mamwe I don't know, nokuti kana uchiti chinhu hachina kukwana kureva kuti wapuwa chimwe asi chimwe hachisati chadi chauya. Handaigona kuzvibvunza nokuti kana usina kukumbira chinhu ka zvinonetsa kuti ubvunze munhu kuti ko zvauri kuti wakapuwa chimwe chacho chawakapuwa chiri kupi, wakumirira date ka swa 13 wakakwana machi. Ivo vaiti tiri kukupira ichi kukuremekedzai chete. Ndikati kana mafunga zvinhu zvakadero vana Mwari magona ndomuchapuwa mbiri. Only to find kuti last minute yokuti kusvika musi wa13 wamachi wacho iyo hakuna motikari yakazowanika. Asi makatomboenda kuHICC ka? kuHICC yakanga irimwe program iye ndokubva atiye ndoda kuisawo motikari yandiri kuda kuzokupai paprogramu yacho, kuitira kuti ava vari kuita programu yokukuremekedza iyava ye40 years in music industry, isuwo toti isu tiri kuvaremekedza nokuvapa motikari. Zvoita sokunge chinhu chimwe chete but zvakasiyana. Apa maipuwa mubayiro we40 years into music industry. Uye wakapiwa wakauya. Ndakachereserwa mugoti kumusha. 40 meters domugoti ndikaisirwa tenki remvura. Orodho mvura yacho yakazorowera zvayo padombo isina kubuda. Iyo haisisiri mhoso yavakandiitira nokuti vakazadzisa chido pavo vakaita zvikanzi saka toda kungoti ngobatanidzawo motikari iyi patinozongoitawo chitiko chedu onyatsokona kuti aiwa zvatangira apa hatimazoona but vemotikari vakafoira nokuti havana kuzodzasisa chitiko chavo. pavakangoti nyaya ipapo imimi murume uyo hamunazombomubata kuti aiwa akaturaya kufona zvake achida kuti titaure, ndikati kuti ticharamba tichitaura ka. Imi kufunga kwenyu zvavaida kutaura zvachachachi? Vaingoda kutaura kuti maybe vaenderere mberi nokutsvaga mari. Ndikaona kuti zvinotozotipinza mudhenja mwemusi unozosvika munhu obva ataura zita rako kuti vambanyeruka vari kuti zvakati, mwemusi uzoita enda apo wamuchikwereti chausingazivi kuti chakabva kupi. Ini ndiri munhu ane zita rinogona kugamuchirwa nevanhu nokukurumidza. Umwe munhu angangobvume nokuda kuti vamanyereke munhu watinoziva asine rekodhi yecriminal. Andozonaka munhu akaziva kuti munhu ane rekodhi yakanaka iri clean anongogona kutora advantage iyoyo. Andozwa saka ndakazoti aiwa kuvhunza kupedza kuvareka ndinyarare. Saka ndakangonyarara, asi vakazombomutora kuStar FM ndoko akabvunzwa akandamboteerera nyaya yacho. Of course ndakazongodzwa ndakufonerwa iye arimo, ndikati ndinourombo ina handina kukumbira motikari. Akanga aedza hake chose kuda mwemusi wakatadzawo mafambiro aida kuita, kuda mwemusi zvakarambawo nokuda kweeconomy I don't know. So ini ndakangobva ndanyararawo ndobva ndasiya zvakadaro. Asi ndiwe muno muHarare? Ndiwe muno muHarare zeZimbabwe chaizvo. Mwana wemuno mukuru chose. Aiwa, apa manyatsokutsitsinwa chane nokuti vanhu vanga vachingoti takamira dzimwe dzenguva zvinhu zvikatambanuka tichamuonawo dzoka zvakare. Asi akati wamanyeruke takuda kuchisimudzira nyaya yedu iye. Aiwa, kana akati akada kusimudzira nyama yega asi makuchida kuoneka kuti zvakarongeka. Aiwa, iye ngaaite chinyararire. Ukauza vanhu vamwe vanokuitirawo jealous futi votadza kuuya pachipitoko chako. Vanosimudza mhepo iwe ita chinhu chako akanyarara. Surprise inodiwa kumimba akafaneni ndababa ndaifarafana kuti vana veZimbabwe hazvikumbirwe seava vakati mane 40 years tiri kuita izvo. Andivazvona hazvikumbirwe, vanhu vakafunga chinhu chakanaka vanofana kuchita. Ndaivavona vakamira munzira vachiparidza tsoka kuna Mwari ndaiti Right.
Vatsotsi. Hallelujah, ndave kufara. Right, rekatimbozokera macho timbonzwa panyaya dzewanano idzi. ini ndakawana mudzimai 1967 ainzi anoyo ainzi Slivia Silviano Matsiwo ndio kumusha kwao ndikupo kuzvichivhu. makasangana kupi Takasangana kuchivhiko kundo kwakaroorwa hanzva dzengu. makasangana sei Hanzva dzengu ndakuda kuwana ndakatarisa ndikati asisi ndoda kuti nditsvagire musikana anoziva kana kusunga mombe chaiko. Anogona kubope mombe anozondibatsira because ini shungu dzangu ndechikuti ndingasenza ndoda kuita mombe dzangu pamusha. Saka ndikawana mukadzi anogona kusunga mombe rimwe zuva tinobatsirana nokuti nguva iyo vanhu vorudzi rwedu taive nementality yekuti mukadzi anogara kumusha murume achigara kubasa ende ndo zvaivepo. Saka kana asingagoni kusungawo mombe zvinomunetsa kana agere kumusha. Nokuti kana imumayadhi macho mataisenza tiri magarden boy waisabvumirwa kugara nomukadzi waingonzi gara wega nokuti dzimba ishoma plus toilet inenge iri 1 yakuki nagarden boy. Andozonaka kuki akaita mukadzi garden boy haafaniri kuita mukadzi nekuda kwe imba idiki kuti tikazowanda payadhi imwe chete municipality waive isingadi yenguva idzodzo. Saka ndakaroora mudzimai ndiye mudzimai wangu kutanga anyway. Ndakazoita zvangu second marriage of course. Silvia wanga waka chikoro chekangu kwafunda kusvika papi anga akangofundawo zvemazuva iyayo zvakare zvedu zvemastandard 1 izvi nokuti newo waizotarisawo kuti ukazorora akafunda unochallenjwa kambo unzi hauna kufunda iyo saka waitorawo welaini yako. saka munoreva here baba Manyeruke kuti kana ndisina dzidzo kunokoromora ane madhigiri yake rugare mumba hapana. Aiwa, rugare runokwanisa kuitika nokuda kwokuti wakaberekwawo kumhuri yakaita semukadzi iye. Nokuti umwe anonzi murume haarambirwe urombo kana kuti mukomana wonzwa kuti murombo iye akuda achida kukuroora woti hava kumusha kwavo varombo. Nokuti pfuma inozouya maamese. Vamwe vanotarisa kuti ane chikoro here uyu nokuda kwokuti kwaanobva kune chikoro. Saka kwakeo vamwe vane vasingadi kuti aende kusina chikoro anozofa nenzara. Ndo pamazotaura pakuti handifanirwe kupindira kwandisingakwane. Haufaniri kupinda kwausingakwane kana wadiwawo wadiwa. But kana achinga akuda nokuti ndakaona nyaya huru even kuoverseas kwandinoendako ndakaona michato mizhinji yakadimuka chose nokuda kwokuti mukadzi wafunda kudarika murume osikowana basa guru chaizvo rinomupa mari zhinji kudarika yemurume. Saka iyoyo inyaya yakamboti shupei kusvikira taramba tichiti kana tamira pastage tati aiwa kavana vaMwari indau yavo neshoko raMwari rinoti kurambana chinhu chakaipa zvikuru. Dzokerai kurudo rwenyu rwakare muzive chamakawira nokuti kurarama kana kufa rimwe zuva muchadzoka kumusha. So ndakaona vanhu vazhinji vachindikamuchira inyaya iyoyo chose. Right. Muina Silvia mai muchingori kushanda kumayadhi muri garden boy. Chaizvo. Right. Kwakabarwa aniko kwakabarwa mukomana mukuru ainzi Ngoni. Kukabarwa musikana mukuru anonzi Violet. Ngoni is late asi the girl Violet achiripo ndiye ari ku-UK. Ari kuitei ku-UK? She's a big nurse muhombe chaizvo ane makore akawanda akagraduatera muno akazonoita madhigirizi ake mamwe ari ikoko. Anotombouya ake kuno? Chaizvo anouya kamwe chete kana kaviri pagore. Right. Vakazoita sei mai Silvia? Of course kufa kuripo vanhu vakashaya zvavo. Gore ripi rono? Vakashaya 2003 if not 4. Ndopa vakashaya ipapo. But of course takasiyana zvedu kare. Vakazoshaya takasiyana vatu vene imwe muruoko kwavakaroorwa. Right. Imimi zvamakasiyana navo kare kako makazoita sei? Ndakaroora mudzimai. Ndakaroora mudzimai wangu Helen anonzi Helen Oliver anobva paSeka. Saka ikoko kwakabarwani?
kwakabarwa mukomana anoimba anonzi Gaspi Warrior. That is our last born. Ndiye mukomana wandakabereka naadzimai wangu Helena. Ndiye ari woga mumwe chete. Ndiye umwe chete atakaita yeye. Saka munotaura kuti mimi pakurarama kwenyu makabara vana vatatu? No. Vana vangu vese 9. Right. Ndo zvatoda kuti tizive izvozvo. Right. Kuna Helena kundobva kwabarwa Gaspi ndo zita rake. Aiwa, anonzi Emmanuel Manyeruke. Emmanuel Manyeruke. Zvakanaka. Right. Amai vaEmmanuel Manyeruke Helena variko? Tigere zvakanaka zvinomwisa mvura. Varikupera muri yose iyoyi. Variko kumba kuchitungisa. Right. Kuchizouyani? Hakuna umwe akauya kuza kwaGaspi. Mati mimi makaita vana 9. Saka ndachida kunyatsokunzwa nekutedzana kwavo kuti kunotanga ningi. Kwakazvarwa vana, kwakazvarwa Ngoni, kwakazvarwa Violet, kwakazvarwa Moses, kwakazvarwa Meshach, kwakazvarwa Tambudzai, kwakazvarwa Alexander, kwakazvarwa Gaspi. Saka vese kwakazvarwa Kudzi, kwakazvarwa Josephine. Vakabva vaita 9. 9 vese vakabuda here muwanano 2 kana kuti? Vakabuda muwanano 2. Vana vazhinji ndeuku. Kupi kunani? Kuna Sylvia. Kuna Sylvia kwakaita vangani? Kwakaita iwe mira tione. Kuchembera kwakaipa yei. Gaspi Warrior. Emmanuel mukomana mwana wataka bereka akagona kuchiterera zvakanaka kuti akaendesa kuchikoro akatangisa secondary yake kuMsengezi High School akadzoka akuita form 5 ne 6 yake akaenda pa Alan Wilson ndio paanga ari mwana wedu akangoramba ari musical tambo enda naye ku holiday ininda ndakandichirama ndichifamba ndiri ndega ndatumwa nehurumende ndazodi ndaenda nebasa rangu ndazodi kusvikira ndazoti mwezi wandikati kuna adzimai yangu no ndanyanya kuenda ndega isusu yezvino ndakunobhuka flight yeningi ye Switzerland Swiss Air kuti timboenda noku Switzerland tichienda ku London timbonoita holiday tiriko ndobva tatora mwana wedu nobva taenda naye mwana wedu akaita behavior inoshamisa anga achiri ane 4 years unazata kamusiya nevamwe vana vevachena vataigara navo vakaendeswa kunotamba kumba kwevamwe mwana wedu achitaura shona yake iyo but vaipindirana zvokuti takawana vana varadzikwa mune imwe rumu zvikanzi munoda kumutora here tikati ameno zvikanzi no muregei ari kuna Harare nevamwe panext door pane vafundisi vatakanda vhakachira vechichena veAnglican takafadzwa nokuda kukuona behavior yomwana wedu achitamba nevamwe zvakanaka tapinda naye mutaundi ndokuona paine song yaBob Marley yakanga ichiridzwa pane imwe shop ewe padhuze napa Oxford University
pakaridzwa that album ya Bob Marley kamwana kedu kakatamba zvokuti akapiwa handichazi kuti chichi akapiwa maswiti here kana kuti something chiripo chakafumbatidzwa mumaoko akafamba achifara chaizvo mwana wedu. So kubva ipapo takaona kuti mwana wedu ari talented, ari kuchikora ikoko hatina kuziva kuti ari kutoimba. Ndo kwakabva futi akadzidza nomukomana mukomana uyu akatanga kudzidza anga ari mberi kwake Magdi, amunonzwa kuti Magdi uyu ari kuita neMbare Voice of Mbare Chidawenzi akadzidza pamusengezi ipapo. Saka he was musical kubva pakutanga. So ndakafara ndamuona akuita zvinhu zvake, although vanhu vakamboti baba kuna mwe msacha gumbo kachadini kati no munda watinorima umwe chete. Right. Wamanyiruke mwana akakurira mbamenyu, imimi murimba yechitendero makatanga kumuona achifarira achikwakwa kwa mune zvekuimba achikachiri kaduku. Mukukura kwake aifarira nziyo dzipi? Mukukura kwake mwana wedu aifarira dzimbo dzekuchechi nokuti anoenda kuchechi. Aenda chaizvo kuchechi. Ipi chechi yacho? Iyo Salvation Army. Ikoko kuchikoro akanga achitori secretary treasurer we society we group revana vechikoro ve Salvation Army. Ndiye aitori achitochengeta homwe yacho. Kana mufundisi akauya kana kuti whoever anenge atumwa ipapo kunyanya mufundisi ndiye waizopa mari yacho iyoyo ye offering inenge yabviswa nevana ichienda kuchechi yedombe yokumusengezi ikoko, kureva kuti mwana wedu aifarira zvinhu zvekuchechi. But ave muno manje akuda kuimba takazongoshamisika takunzwa madhumudhumu mumba imomo. Asi achienda kuchechi papo aimboimbawo here nzedze kuchechi kana kuti zvakangotangira? Haana kumboimba dzimbo dzokuchechi zviya zviri official zvokuti munhu ari kuimba chimbo chechi achiridza kana kuti achinzwa kufara, waingoimbamo mucongregation. Ko imimi nemi hapana pamakambomirawo naye? Kana rimwe zuva mwana akangozviitira zvandakaita izvozvo pamukoma wangu zvokutora gitari racho ndichiridza ndega, iye ndo zvaakaita because akanga ane computer. Taona kuti ari kuda zvinhu zviri pakompiyuta, ndobva takumbira hanzvadzi yake Violet kuti unogona here kutengera hanzvadzi yako computer atanga kudzidzira music yake, ndo zvaari kuda, ndobva atengerwa, ndobva atanga ipapo. Saka music yamakatanga kunzwa mimi ndiyo yakaredza dziri kuimbwa kare iyo inonzi chi yedance hall yacho iyo ndozo takatanga kuzwa. Right. Mimi makazvitambira sei? Isusu hatina kumbokadzika nokuda kwazvo, nokuda kuti takatarisa zero revana, tikati vana nokuda kukushayika kwezvinhu mwana wedu wakapasa zvakanaka chaizvo. Asi nokuda kukushayikwa kwemabasa mwana akati ndoda kupinda mumusic industry, nokuti waonawo baba vari mumusic industry vachifamba nzvimbo dzakasiyana siyana vari mumusic industry, wazvigamuchira kureva kuti rega aite zvaanofunga kuti zvinogoneka. Handinamboita clash naye, not at all. Pane vangu patakambonzwa kunzi mudhara anenge wakatombomuti ibva panopamba taingonzwawo vanhu vane vachida kutengesa pepa bhuti. Hakuna zvinhu zvakadaro, nokuti kana muchiri mamundaka munogona kurima munda mese muchibopa uyo wabope zako yoba murima munda umwe chete iyoyo, but mbeu dzakasiyana. Umwe anoda kudyara mapfunde, umwe anoda kudyara nyemba, umwe anoda you name it, nokuti asi munda uchi uri umwe chete. Pane vangu patakazonzwa kunzi ailonja album rake Wamanyiruke makakokwa kunzi muwepo mublesse damba refu remwana, makauya here? Chaizvo chandaida ndechekuti ndione zvaanoita kuti zvakamira sei, ari kugamuchirwa navamwe vake here. Hazvina kuipa, nokuti chandoziva ndechekuti one day shoko raMwari richapinda mari. Kana rapinda mari akazi ngaakuita gospel vachenjere vakomana variko, nokuti achamhanya kuenda mberi chose. Nokuti unenge akufunga chazokuti mepinde ndisisiko, akufungawo zvababa vake, but already pane umwe atovepo. Ndakazongotendera ndikata mhanza ndobva ndasangana naye Gasporia. Ndikamuti gasipi ndeipi yako
Hawatizii mazuva ano. Akungopera kwakaita seunononga. Nekuti akungokunhonga uchingotenderera uso. Chiko. Senononga isati yadzimika. Ndo song yakanyanya kuitira gospel yamukurumbira kupfuura zvakanga ari. Isong yakarira makore 2 kubva 2000 November 2012 asi yakarira 2013 na 2014 chingorira chingodiwa chete nevanhu saka bhairo rona nhasi andisandarita se ndaibita kanyare mudhara manyiruko wakambomuzwisa seunononga ichibuda hapana zvakaitika. Inini handavanzwisa sezvananyiko kuzoti isusu tongo everyday toita music zvoti ringatoita basa everyday chingoti chimwe ichi chinge chingoburitsa pasocial media paipai chingoburitsa iri rakanga riri zvaro album but ivo vakazonzwa wangu mai rango shoko mugwagwa musong yani yakunetsa paipai ndisoti ko song yaya ndikati iri paalbum rakadai anzi kwese kwantokuenda ndongobvunza kuti sonononga ndanza ndaiziya ka ndokuzwa paCD kwandakaita se kundaita aiwa inzwa zvinzwire CD rako. Pani pangu pawakaita album launch muHarare Gardens. Mudhara wakauya? Mudhara vakanga vasipo, vakanga vatravela kuenda ku-UK. In fact vakaenda ku-Canada vakazobatanidza neku-UK vari kumatours. Havana kukwanisa kudi kuuya asi nongoti pamwe anoteera vachawanika. Because panenge pachingoita mahunga kuti Gaspi apa zvaita zvakanaka unoza wauya panapa wataura wega vanhu vanenge vachitogara vachitoti Gaspi namudhara wake zvamuchose hazvionani imbwa nekiti hamene kana zvakambosvikawo mudziyo dzakweyo ayo zvinosvika namapepa vanhu vanodaroka ndakatombonzi ndakadzingwa kumba asi zvisina kuitika zvisina kuitika zvakadaro. Kanjani unomwa doro here? Doro handino. Soba pastage. Very sober. Saka vanhu vanenge vachitsura kupi? Zvati kuti vanhu vane muono vanodi wavanoita ende kazhinji mukanzwa nyaya ndikakuudzai nyaya mune muono munotoiita imimi pamwe wasiyana nemunhu atokuudzai nyaya vanhu vanotaura zvakawanda ende mukanyatsotarisisa mumedia kuti guwa rinenge rine zvine kakunyadzisa mukati rinofamba pane rine zvakanaka zvandakatoona munharaunda havazvizivi kana kuti vachizviziva havashambadzi havatore nguva yese zvandaita kugara newe pasi kuda izvi havatore nguva ivo vanongoti zvavanenge vanzwa kumakohwa ikoko asi isu hatingavashore zvedu bhozi mumwe nemumwe nemufungiro wani wake aiwa vamfana kushorwa ngatiri kugombedzera vanhu chandofunga kuti chakakosha here mukombe chandofunga kuti chakakosha kuita zvakanaka kwete zvinotaurwa nevanhu vanhu vanotaura anything chero chavafunga vanongodi izvezvi tinongonototaura nyaya yedu tikatopedza so tisina kubvunza maridzo wayo tikatopedza kuti anofana akadai mani anofana akadai but zvakaitika tisingazivi ndo zvinongoita vanhu mazuva ese vanogara vachitaura vangaramba vakanyarara isusu rato basa redu rekuvaudza chokwadi kuti aiwa paipa munoona pakadai pakavhiringika hapana kuvhiringa pakadai paipa munoti pakavhiringika hapana kuvhiringa pakadai zvakwavari futi kuti vachizvitenda here kana kuti vati kunyeba futi. Handowanza ndakubvunza kuti Gaspi unonwa doro here waramba yokuti haunwe doro unoza dzimwe dzenguva unenge uchingofambawo mugwagwa apo tiri vanhu venyama unogona kungoitawo kana mistake ngati dzimwe dzenguva uri kudhraivha ungoitawo mistake vandanga hamuzi here ndovafana kai vanoimba zimudanza andoona ndozvazvinoita mukoma asi asingapute fulandacho anogona kudaro zvazvinoita here mukoma isusu nekuda kuti pamwe takakurira mugeto inzvimbo yevaruzhinji haakujaira chaiko bhosi uyo ari kutaura zvimwe wanotaura mumeso mako chaimo saka iwo mukutonetsana kana mudhara iwo wakatadzine kuita gospel but nyaya yangu hasati ainzwa kuti mutsanangura kuti aiwa mukoma chinonzi gospel igood news. Unoza inini matsananguriro awaita kuti wakasiyana sei namudhara kuti mudhara anoita zvake achiita zvake uchiita zvako ndakunyatsa kuona picture kuti saka picture ndandinayo pakutanga handiyo iyi nditorine picture yaGaspi achitodzingwa pamba mazvona saka ndati ibasa redu manje isusu kuchenesa panhu pakaita sei papo ngoti haungazofamba door to door ka toenda tototauya kunational kunoku ndoko motopedzera chimbuyo kuti kana uchizviita vozvinzwira ipapa nekuti vamwe vacho havakwanisi kusvikira pecho kuti vakubvunza kuti kwapa zvakazomira sei
aiwa zvinokosha zvandozoti aiwa tava nenguva yakanaka chaizvo kuti buritsira chimwe chokwadi chatisingazivi zvinji zvezimbabwe ndoziva kutaura kubva nhasi makuziva kuti Gaspi munhu akaita sei right. Une madzimai? Madzimai ndinawo. Anonzi Amanda Nyagato. Amanda Nyagato Manyeruke. Amanda Nyagato Manyeruke. Rinyi yanisikiona karinga? Ndina kuchata zvamuri kufungira. Ndakarora. Aiwa. Saka kune muririko. Muririko ndine mwanasikana anonzi Hailey. Ane 4 years. Kakura kane 4 years. Kane 4 years kwaku crash ku ECD. Iwo wakatanga kuchamba ne 4 years. Ko Hailey. Ibasa kumba. Ibasa. Rusha. Kuimba nekutamba kwega kumba. Ko ama Hailey. Vanoku batsira were babasa kwanti vanozvitambira sei nebasa rakwe? Ama Hailey anotibatsira album rangu ndakapedzisira kuita rinonzi Lovers Rock randakareleasa musi 14 February 2016 ndo vakaita mabacking vocals ari paalbum iro. Ivo vanoita zvegospel. Njeka Gasipi mwana wa Mdara Manyeruke mamunzo akapaka nayo achipoka rutivi rwake zveka ndoza zvinochida izvo tichinzoka vachitauraka vese zvinhu zvinofadza chose ka Gasipi Warrior kubuda ka mudairomo hanzi seunononga kwanzi yeye intonetsa haidzimike zvekumhanya. Hanzi nekuti yashungurudza yakanetsa chose. Legendary music, Mafia 19 again and again, yeah. Ita se unononga, miga, se unononga, ita se unononga, yeah. Pache, chapa uchi waina, yeah. Pache, chapa uchi waina, yeah. When I call you my lips, I go out of pinky, baby girl, never get me hip sing. But can you say believe that what you need me? Like a scoop, I have this in me. But I pass what you just so can kuna a new dance anozita se unononga ita se unechawa drop up with track chinonga yeah about you told you wind it up I hope you didn't change wa una wind it up no kido ziketa buko sibari kufemera but you hope kuti pango mongo manongera usani chitega no usani nyapera the color blocking dressing can on the toshora dai taine dzinza roumambo kana kuti dai vabereki vedu vakaramba vari kumusha kwavo kwavakabva kudzidza ravo kuMount Darwin nekuti vairanzwawo kuDarwin makorekore chaiwo. Mumwe musi ndiri kuona mwana aizove mambo because behavior yake ukamuona nesmartness yake ukaiona unongoona kuti mhembwe rudzi inozvara mwana ane kazhumwe. Handizivi kuti waizofanana ani kana aita munhu aingove mamvemve nokuda kwedzimbo dzaanoimba. Very smart guy, very well behaved. Nokuti wakandiratidza nokuroora mukadzi wake waagere naye wainaye mumba. Akugara kwake ega mazwana. Akugara kwake ega ungu. Endeni imimi sevabereki munonyatsotaudzana zvakanaka. Zvikuru chose vanouya nomudzimai wake kumba mwemusitombosara zvedu nemwana and so on vachiinda nomudzimai wake. So unoona kuti haiwa tino mwana wedu uno unotifadza. Munombotorawo mukana here wokumboteererawo nziyo dzake kana kuti akaburisawo nziyo yake anomboyambokupai here kuti aya wabereki nziyo yangu iyi imboteereraiwo? Anotipa patakadziclaima chadzo takati aiwa kamwanangu haugari nadzo wega uya utipewo timboteerera tizwe kuti unozvifambisa sei. Ndakazoti ndonetswa manje nevanhu zvichinzi aimba imwe songo inoti sounononga ndikati vediwe handizivi kuti chinonongwa chii indakangobereka munhu saka munhu wakaita zvinhu zvake. Akauya even kushow yangu yandaka 40 years in music industry akauya akatisapota vakafara zvikuru mafanzi ake zvisingaite. Ndoziva kuti iye dzenyu mimi ane dzaanoti aiwa panziyo dzakaimbwa nababa dzakati yakati ndoifarira imimiwo sababa dzamufarirawo pane dziyo dzake ndepi? Song yake ndinofarira ndeyekuti mama I love you.
iyo kuti mai vangu ndinokudai yakandibata chose nokuti yakandiratidza mwana anoda vabereki vake. Mungakwanisa kunditeedzera kuti anoimba achiti nekuti iye dzenyu mimi anoteedzera kuti ari mandiri, saka mimi imbotiteedzerai kuti handina kana wani andinogona kuteedzera because zvaanoimba zvacho nerurimi rwangu ka ndingabhendese rurimi panapa ndikazviruma. Aiwa, tinozvitenda chose muri seZimbabwe makateerera pa kuNational FM tina baba Manyeruke muri kwanza vari kuyemurawo basa remwana wawo. Ndozviziva kuti muromo unodya sauti unotaura zvakawanda wanda, tambonzwa nekuverenga zvakawanda wanda zvokutoti taitonzfunza sezvinonzi kuti vaManyeruke namwana wawo Emmanuel kana kuti Gaspi Warrior hazvitombotyidzani zvamuchose, asi muri kwanza vachipupura vega kuti aiwa inini handina kana daka kana kukanganisana nemwana wangu mushure mebasa rake. Aiwa, zvinhu zvinofadza chose. Are you no say that's Korean champion man in production again? Watch me now. To pick up my baby mamas, yes my single mothers. I'm change it up now. Listen, I have been up about yeah. All she sees. Ndio kanadiwa na mjara Manyeruke. Check it out, why not? Something take with you, yeah. Very hard working, my Aningachita kujamba. independence. Sunday no goodbye, Ari sitting room zvakari yega pasina vanhu. yeah. Very hard working, my independence. Achiro kari kadhanzi kekuchechi. Sunday no goodbye. Put it with Mjara Manyeruke. Ro smart man. just you know pick up my single mama. I no kwanza kuenda family drama. Give him call and give me mama. She know the one verse and me no provider. Anomo zvakare kamwana komana wake kanonzi Alexander ka. Ofisi vata. Anoimba zvakare. Alexander mwana atakangokudzawo saizvozvo, akakura zvakanaka chose. Tikamudzidzisa futi kumusengezi ikoko, akaenda futi kumusengezi akaita form 4 yake. Takazongomushayira mari yokuti aite form 6 nokuda kwokuti ndakandarekedza basa, but akaitawo zvaakagona izvozvo. And then akauya kwandiri achiti, baba ndokumbirawo gitari, ndoda kumbotrayawo zvemusic. Ndobva atora gitari, but unfortunately gitari racho raakatora ranga rine cracks shomanene, but anoti akarihenga mumba. Ndofunga rakazodonha ndobva ratsemuka. Ndofunga zvakamurwadza stereki. Ndofunga akatengawo rimwe gitari rake ndokuramba achidzidza ari kumba kwake ikoko, kusvikira angozoita chinyararire kuenda kustudio. Akanoimba dzimbo dzake, akatsikisa damba refu rake rakanzi Bukira reVhangeri. Ndinofunga kuti dzedzimwe dzimbo kudai musavatefenyuri mamboteerera dzedzimwe dzake. Ndinokomborerwa nechimbo chinoti ndomudawo Mwari uyu, nokuti wakataura pamusoro pechirema kana kuti bofu rakanga risingaoni rakasimuka, kana chirema chakanga chigere pasi kwe 38 years whatever. Zvaakaimba izvozvo achitaura kuti wakazongoti Jesu asvika akanzisimuka ufambe, akakwanyanuka akasimuka ega akafamba. Vamwe vachitaura kuti vamwe vake vakutaura kuti Mwari wacho iye tinomudawo nokuti ndiye anorapa so zvakandikomborera. Nechimwe futi chimbo chake chinoti writing on the wall, mene ruoko rwakanyora kumadziro. You know, story dzomuBhaibheri dziri real, kwete zvokuti unombofunga kuti kana munhu achinge aimba umbofunga dzimwe politics dzepanyika. Kunyazoimba shoko raMwari sezvariri, handiti mazvionaka. So ndinofara nokuda kwaizvozvo. This is Alexander. Saka Alexander uyo watora nzira yenyu mimi? Atora nzira yangu ini, amerawo kamwana kake nokuti zvina iye ana mukadzi nevana vake tu. Alexander ndiye wokupedzisira? No, ndiye anoteerwa naGaspi. Saka Gaspi ndiye wokupedzisira? Ndiye wokupedzisira hongu. Vanodyidzana sei? Akasimba. Vana vangu vese bhuti kana ukavaona, unoona vana baba vemangwana vari mudzimba dzavo. Nokuti kana chitaura kutaura kwemwana ari mumba make, mwana ana mudzimai nevana kana kuti mudzimai nemwana. Andozvonaka? Nokuti vese vana vangu, even mukomana Ziletikoni
akanga arora mudzimai wake akaitawo vana vake vaviri. So ndiri kungonzwa kufara kuti Mwari wakandipa vana vakafamba zvakanaka. Vana vakakurira muimba yechitendero. Pamuri apa mimi mutori mufundisi nekuti nyika yese inoteerera. Tikatarisa sizo kuna Gaspi unomwa doro. Gaspi kana achimwa doro anotomwa pandisingaoni ende auye kumba kwangu akabata doro. Anoziva. Nekuti kumba kwedu 1 hatisite fodya. Ivo kana vachizviita vanoita kwavanenge vari ikoko, nekuti ndakati zvokwamunenge muri ikoko kana muchingoziva kuti zvinondinyon'ona. Ini ndiri baba vane maprinciples avo nemutemo wavo wemhuri. Handidi kuitwa override nemwana pamusoro pezvinhu zvaunoda kuita iwe. Ndoda kuti muchengete vana vevanhu zvakanaka, nekuti ukazomwa nokuputa munogara muchinetsana mumba nokuti hauzivi nharo dzaunoita kuti dzakanaka here kuti dzakaipa nokuti unenge wakadhakwa. Saka patawirirana kuti nzira yakatora ndo yakamushandura magariro ake. Kuti mumba maakakurira doro ranga risinga hapana munhu ainwa doro. Iye angagare Ezekiel zvekunwa doro hazvizive, asi iye chigotwe chapinda nenzira iyoyo kuratidza kuti kwaakaenda nako ikoko ndo kwaazvitorera. Kana achimwa kana achisvuta ndo kwaakazviwana, nekuti medu mumba kubvira baba vangu chaivo wokubereka. Asi mimi nechokwadi anonwa handina kumuona kana nepadiki pese, nekuti hauyi kumba kwangu achidzedzereka kana kuti achiratidza kuti wakadhakwa. Kokunzwa hapana akambondiudza nenyaya yekumwa kwake doro, nokuti behavior yake akangosvika pamuri inongokuratidza kuti anoziva zvinodikanwa ipapo. Atozona nokuti mwana wakafanana nemwaka. Unomboziva kuti mwa yakakumbira kuti munogara muchinditi imbwa mazuva ese, zvikanzi aiwa chengeta hari yemuriwe imbwa ndobva yasara iri pamba, ndobva yanzwa nyama kunhuhwira bhumu hari nyama yese yapera vatenzi wouya ko nyama yanga iri umwe yaenda kupi isitatu chengeta wazonaka. Saka zvikanzi uri mbwa ka ndosaka uchinzi imbwa. So ini handidi kuti mwana wangu nditini ndakakuudza kuti doro hari mufodya haisutwi. Hapana wakachisuta kuti munhu wafodya ai uri chidhakwa. Handiri kudai. Ndoda kuona mwana anouya akatsika anoratidza kuti chero akagara nomwana wandoziva mabudira aita ndo madzokera ndoda kuita. Exactly. Kuitira mwana wavanhu waunotorawo ave nepeace mumwoyo make. Unoziva here kuti mekaniki manyanyiko akambotsikisa zvakare ka the Four Brothers single imwe chete kutanga ikoko akambotsikisa nawo sina yazvo ka chirongwa chakuenda kwamvura cheka makumo tikuona tete vasvinga vapindira nekudaro regai tingonzwawo hedu sisi kuti keiwo kana vasangana ngati vasangana maall. Zitanga da chitorepo chitonzi Chakuti Street. Andi mazonaka. Vana mashal munhu mumwe wakaita mbiri chaizvo. Mashal kana kuti munhu mumwe street avenue Olive Chuku Street. You know? Ndikuda kokuti iwo vakaenda kare asi mabasa awo tichiri kuvarairwa achiri kutirayira. Mautase kusvikira tese rudzi rwedu tapera vanoramba vachingoriko. Andi mazonaka. So tinorangaridzana zvinhu zvorudzi rwakadaro.
uye isu vakudhara tikasangana patinoita sangana tine chingovevo uona uvepo hwenyika yedu kubvira kwakatanga zvinhu zvese even politics dzichitangisa dzemuzimbabwe muno takatoveko kaisu dzichitangisa chaizvo kuti taakuda kuti tizvitongewo tinotodziziva tikatoimbavo kumagadharingi mamwe akadaro. So tinongorangarizana kuti vakomana muri kuona here kuti Mwari wakatichengeta kusvika pakadai. Ichokwadi ipapo ishoko guru ramataurayiro vamanyeruke. Tikatasisu kunyanyanya ndabatwa nepamataura mazita emigwagwa apa. Mamwe mazita echirungu aitumidzwa kunoku aitumidzwa munomu nevarungu. Vanhu vakaitawo zvinhu zvakakuruvira kunyika dzavo ikoko. Saka imimi pane here pamakambosumudzawo chichemo chedu kumbochitsawo kune vakuru vedu. Isusu savaimbi hatifaniri kusimudza chiitiko chakadaro. Tikachisimudza tinenge vanhu vari kutsvaka mbiri yavo. Ivo vanhu vari muno muZimbabwe, vana veZimbabwe, varidzi veZimbabwe, ndio vanofanira kutarisa vaimbi vavo kwavakabva nemarekodzi avo kuti vane maclean record here, vakamira sei. Handiwazonaka nekuti chinodiwa hunhu hwomunhu kuno kwawakabva. Nekuti tikatarisa nyangwe vane mazita makuru mamwe vamwe kwavakabva kumwe kunonyadzisa, but isu tiri kuti isusu kwatakabvawo kana kwakanaka recognition inodiwa, asi hatikumbire. Nekuti isusu tine university iri muno muZimbabwe inofanira kutarisa zvinhu izvozvo. Kunotori nedivi ndofunga kana ndingataure mazita akafanana Dr. Zindi vaya, vanhu vanotarisa zvinhu izvozvo, vanokwanisa kuzviendesa mberi kuti vanoti muromo umwe chete. Kungotaura muromo umwe chete kuti ndiyo university yedu inogona kuziva kuti vamanyeruke. Kana zviyaimi makaita standard chipa kuidzidza kwenyu, ndakaita grade 3, asi chamakaitawo kubva mugrade 3 yenyu chii, makakudza mhuri yenyu kusvika papi sezvauri kundibvunza izvi. Kana vazvinzwa vakatarisa kumashure, vakatarisa muma high court, vakatarisa muma cases ecriminal, voona kuti hamuna chirimo. Ndinokwanisa kushedzwa kunopiwa even chiremba hamene kuti tingati chinonzi chii, handiwazonaka, chokungonzi long life achievement award yokuti plus clean record yokwawakabva. Hapana asingatadzi mumugwacha imuno kutadza kufamba ukarovana noumwe kana kuguma muno nebhasikoro, orodho ndisati nambozviita zvokuguma muno nebhasikoro ndichidhiraivha mota, handiti. Asi tiri kureva kuti tikazvikumbira tinenge tatsvaga pembedzo yedu. Sokutaura kwandaita, university yedu iripo nevakuru vedepartment iriyo kumahurumende uku variko vanotarisa marecords okurarama kwevanhu. Mandirangaridza panyaya yekudhiraivha ndandaisirei. Makatanga kudhiraivha rini? Ndakatanga kudhiraivha ndiri Parkland Transport 1973, 74. Yakanaka chaizvo katadza zvichitadzwa zvakawanda kamanika nebaba kamanyeruke rondo yavo akuwaziva vamwe tati chingonzwa chete tichiwaziva kuti ndiani vanonzwa manyeruke. Ndakusiyamuna tite sonisi bandiri nangu kaotungira wangu musoro usina nyanga pasi ndaenda angu tata.